Kuvereka mirai madzimai avheneka dhandaradzai vanhu madzimai pamberi nemweya vanhu ngavadhandaradze madzimai anoda kusaiza mweya usina langu ndiri kutousaisa me too lona ndakana kubvunza madzimai kuti pavanga vachitizvo mamarasa naanchisheka pangu vachitaura kuti vanzi vaone guys musateererai zviprofita zvenyu panapa. Please don't go to your inbox. Tiri vari kungoprofita vanhu pano pachena pano. Vavingai madzimai vavinga kuzoprofita inini. Saka vamwe vese vakuhakira chiregai tinzwe hanzi naLorna tiri kuda something that is not public knowledge. So let's wait and hear what's going on. Vana kuita pamuromo indandisingazivi kuti sesimele vanewo inonzi gwezvo. Madzimai vataura wani kuti sesimele mune gwezvo ndafambira ini. Chinyarara izvi atiri patindi kudhandaradzei dhandaradzai vanhu madzimai taura akati zvinhu zvakazvisi kumufambira zvakanaka uyu kana akanditeerera achanyatsonhonga svosve nemuromo achaita kunhonga zvake svosve nemuromo because nhau dzake ari kudziziya pana ataura akati zvinhu hazvisi kundifambira zvakanaka Linda ndilinda pana ataura saka nataura kuti kunhonga nemuromo zvinorevei ndoveka sama maruva kubhimai takubloka andatotaura kuti zvinhu hazisi kumufambira zvakanaka zvinhu hazvisi kumufambira zvakanaka nhau dzake ari kudziziva madzimai fumurai munhu madzimai achidanho neachinipedza kusungaira panapa taurai chokwadi udzai munhu chokwadi madzimai nyaya dzake haikuda kuda kuya achishandisa chiita zvinhu zvekunyeva panapa achinorai nyaya dzake chingoburisai bhondorai madzimai bhondorai go ahead granted yes aripo Linda ariti Linda nyaya dzako is coming my sister mira ipapo ngiripo sesimele yes Linda ndanga chitaura kuti ndikupindure ndanga chitaura kuti ndikupindure TikTok alright kwakundai mese ngatimbomuta vafambira Linda wavo right tiri kuTikTok kwakundai Facebook ndangokurangarira iwo ndiri kuTikTok kwakundai tiri kumadzimai ari profita kune munhu aya akandiprofita kunoko nditaurire kuti handizive kuti wakaroorwa kana kuti hauna kuroorwa asi ndoda kukubvunzai kuti kana makaroorwa mune murume kuti handinaurogwa kana karogwa madzimai ava feki dai ya good mataura kuti hamuna murume handiti right tochitangira ipapo muri munhu wekuti kana mukaita boyfriend ukanzi mafambidzana nemunhu zvinongoita 2 minutes zvopera nai ndosaka sina murumezve public knowledge naitodakuta zvinhu zviri kumoni miratidzi mira handinotarodada tiri maprofita munhu wese miratidzi TikTok kune mbavha uku psychology yes miratidzi kana mari munopiwawo here amai vangu nditopiwi indikanoita nharo nemaprofita kana foto yenyu hapana makaisaka diamond yakanzi kundai saka ndazviziva sei ndikaitinzi kunda chiprofita dhandaradzai ndandiri kuda kuti mutozvidzika nezvimwe izvo zvinogona kungoitika yazvo is an obvious thing yekuti unogona kupinda murelationship ndinenge ndichikuudzai zvanei chiudzwa handidi kuti ndibhondero dzimwe nawo hanzi namatina shami you are asking a question they're not telling you nekufamba kwenguva handizivi kuti zvichaitika kana kuti zvakaitika handitika but comment section nemadiaries ukuona nezvairi kuita kulive kwakundai comment section yakaoma ndizvazvo onai pafanira lisasisinewe unaziva kuinbox ne zozo ipesenawo yake yanga achitaura mama rasa chapindini mudzimu unongoita izvozvo ndo zvinhu zvazvinototanga nazvo mama rasta handisi kuramba kuti ndo zviri kuitika ndosaka ndataura kuti ngaagadzirise nhau dzake kuti zvinhu yakanzi kundai miedzo kundai miedzo ngangogadzirisa zvinhu yakanzi kundai miedzo achiti ndo zvaarida kuita amai vangu munongotora chibuku chenyu nai mopinda musango yakanzi kundai miedzo chibuku chenyu
nebuterenyu rematare motsvaga pamunogara munoudza vari pamuri kuti aiwa zvandataura kai kunotokonya humbu kunodonha nyoka kana zvouya zvavo kunodenha izvichinzi uya nemudoro nechi zvara zvozokuvinga ukudza kuti hauchazvigoni kuzviendla usatsvage zvinotokwanisa kupedza ese tinayo mudzimu hakuna munhu asina mudzimu but kana zvako zvichinge zvakuya nenzira yoyo mudzimu yedu hamene kwairi siyei mudzimu tina jesu hakupeka na 5 rand unovengwa nevanhu unodzimarawo kunongedzerwa kana paunogara udzamai vari muroi but zvagara zviriko ute ukarishandisa usingaziye kurishandisa unorohwa nezvimbamba izvi exactly zvandataura zvacho kuti unatokonya nyoka mumugodhi mai apera chokwadi mama rasti uye ndirichaya kuinbox kwako aiwa ngatiteke zvemainbox madzimai ngatiitei pano hai mainbox bodo pano zvandaro zvaivanhu pano madzimai zvemainbox ikisi vanokwira kutiktok unonatara zvavanodawo kuraudzwa kutiktok tiktok hatidi vakavataurire pano inbox yei tabva pana Linda ande pana Shona madzimai madzimai musatijairira profitai vanhu mataura muna profita vanhu mogwa pana munaenda kutijairira makasatukwa nevanhu inini oneswa inini ndingavhura live ndichichema vanhu musade kuda kutidetsa sisimeli muri kwete aiwa ndiripo madzimai I'm here live and kicking sisimeli ndiripo madzimai taurai miwe mama rasa chimbomira iwe madzimai enderai mberi zvenyu profitai tinzwe timu rangu refacebook ruda kutonzwa taurai madzimai ndiripo zvaida vhura uyai tinzwe ndikati sisimeli kunyangwe vanhu vakakurwadzisai torai zvitanda muchiisa munzeve nai ziva kuti kune vanogara vachikutukai every time kufacebook siyanai nazvo itai zvamunofanira kutoita kana muchidhonetera vanhu modhonetera makanyarara zvekutukwa iyo marasta ndikuprofita chimbomira vamarasta orit handei madzimai guys hamusi kuda ndiprofitwe here guys chiiko guys mirai ndiudziwe namadzimai chii guys madzimai fambai nebhora ini ndangotaura ndakudzika palive kubasa lona musazodaro gosi lora musazodaro zvese zvamaudza sisimeli ndaikwanisa kungovaudza this is advice, it's not a prophecy. How is that edifying? ndataura zvandadzidziswa vazvirambe vanotukwa kufacebook wavo vanodhonetera vanhu kutaura handisi kuzama kuvaonesa sisimeli ndosaka ndati sisimeli vanozoya kuti kwangu tozonyatsodzikadzika bata hakuna kuinbox mati kuda kuri kutaura nese palive maduluza makastoma madzimai muna chamunoona imi musanyeperera This is so wrong. Don't do this. This is not a prophet. This has nothing to do with the Holy Spirit. You better that escalator too fast. Too fast. That escalator too bad, too fast. Lona na mama rasta. Lona na mama rasta. Musanditeeri ku inbox. It's a way of nonyepera vana vanolona unosiziva try to advertise yourself. Kanotowana anotoenda akatonodyiwa ka 200 rands nevanhu vakatikwire mai vavanga vari zvekupavanga vakuya vachitaura first vava vachitaura zvazvichinzikwa zvazvinemusoro but vazorasika because vava vachitanzizvo neandisi kuda kunonzi kuita sei kuprofita vanhu or kuita sei pavatanga vava vachitaura zvinhu zvazvichinzika honestly pavatanga network yavo isati yanetsa paya paya vava vachitaura zvinhu zvazvichinyanzonzika but ike zvinetsvika zvonati vava kurasika because
ukazotanga yourself. Yes, and she said the first it handizoni handisi kuita zvekuprofita handiuyi neprofile yangu handiti zvevanhu kuinbox, but at the end wakuda kuti handizoni mamarasta uya kuinbox for what? Iwe wamboti handisi kuda vanhu kuinbox. Doesn't make sense. Mamarasta. And vanonzi anisisi vanga vari pokutanga ndilinde here zviya. I think nyaya dzemudzimu dzinonetsa, like honestly nyaya dzemudzimu dzinonetsa, because tongonzwa vanhu vanenge vachiti vane midzimu wati kunonzi kuti asi vanoroteswa vanoita sei, kana uchinzi tenga machira unenge watoroteswa kuti utenge machira, hakuna munhu anouya achikuudza kuti anditengera chira rakati, unenge watozvirotera. Saka inini I think kana kuri kokuti vari kuda kuita zvemudzimu ike zvinoizvi zvakunetsa kuti unoenda pamunhu uchiti akutowasanudzire mudzimu wako, because honestly hakusina vanhu vari kuita zvemudzimu like vari so genuine. Hakuna so fake. Matose ega kunobviswa mudzimu unodzigwa mari. Ega akujokoti unodyiwa mari ukapera kuti tsvai. Unopera zvimari zvangu wabata izvo zviya ndosese zvinopera uchingofamba ende pasina kana zvekutombofamba. Saka sisi dai maisa mari yenyu pahomwe moisa life yenyu kuna Mwari, mopfugama nemabvi enyu mozviudza kuti inini handisi kuzoda kumuka ndichirwara ndiri kunzwei. Mune gwezvo kwachigwezvo mune gwezvo kuunganidza vanhu sevakafura chidikidiki vanhu vanoungana vachisisimeni magara muchingounganidza vanhu that is public knowledge. General Public knowledge. Public knowledge yeti munhu wese anozviziva, totoziva kuti munotukwa kuFacebook zvokutodaro public knowledge zvakadaro. Iwe ngachinoka churu guys. Vari kuda churu mozodzoka bheke kulive yasisimeli na 8 p.m. African time. 8 p.m. Gifts indudo wangu magifts. Hello guys. Mugofura chechi rini tuye. Modaro wa begi. There is ministries. Don't worry, tichaivhura chechi. Tichaivhura, don't worry. Shona pane comment yako yandamboona last time, maybe unmute kambotuza chichakakisa kuna mukoma wako something. Yes, she wanted to say something. Alright, yeah, ngatimuteterere, yeah, ngatimuteterere. Saka mwana uyu anofirwa nevana paanoenda kwavanoenda zvinonzi baba vake ndo vakabata zvida kupfuma mukoma wadhedhi vangu kataura kuti ngandibude ndichitaura chokwadi. Saka zvinizvo ndozvavana vake also pavana 3 vese vakafa mukadzi wese akafirwa nemwana vese vakaenda. Izvi zvari kumupreshaniza kuti roora futi ubereke vana usaneta. Saka pataura madzimai pananda kuda kubatsirwa madzimai kuti nemadzimai taura izvi kune munhu ari kutopreshaniza mwana wake kuti zvara kuti vana vafe. Pane solution here. Kuda kutosligwa mari vosho. Naikola satabva kubva kuudziwa izvo zvina vanhu apa kukola shuwa kuti unongobvunza pano vanhu vokuudza zvekubvunza vani futi woiuya kuinbox kuseri wotodzoka uchiti ndakadligwa mari yangu ndakazodai. Nina iko pano baba vanogozopa advice mwana kuti zvara sei. Kuna baba akabva mwana advice kuti zvara kuti vakwanise kudla kana chiziva kuti baba vacho ndo vari kudla vana vacheva vano kuti vakaromba ngaasazvare. Kune vamwe ndiri kuda kudzokorodza kukudzai panapa. Kune vamwe vabereki vekuti gaizika unotoziva wega kala type yevabereki vaunawo. Kutaura chokwadi raitinoda takuita vana vedu vabereki vedu family dzedu vana veda ndo vatakutogumbatira nokuti kuna baba vari toxic kunze uko nokuti unoramba kuti ndi baba wako. Kune namai vari toxic kunze uko vanogona kutofambira kunge kunoroya mwana wavo chero vari mubereki akandizvara tisingazvitarisiri kuvabereki but vari kuvabereki vakadaro handiona. So kazhinji kacho kana achitoziva ngaangofuratira ka aite life yake. Wai kuda kutoramba achingohligwa vana baba vanenge kuti vakaromba achingonzi zvara vodla vana. Wai ngaafuratire baba vabloke aite life yake. Very bad. Hakuna muroora ende hakuna ane nhumbu handiti pamwana wavo. Kuna tete vangu izvezvi kuti as we speak vari kupenga. Ende zvimwe dzenguva
Kumbuka pachivanzika hanzi vanomhanya kuenda kuroad kuhighway which means vafanira kungodhungwa nemoto ubva vafa handimuona kanina handisi kuti ndachida kutora madzimai inbox but ndandatofara kana une problem notonge dzinopenga ndatati pamwe madzimai kutaura neconfidence kuti she will help saka ndazoriekta ndaita hasha kuti ndandalotera ndaita hasha kuzi vari kutsanangurira uyo ane pepo kuti ane problem wavo chimubhejera zvakare kuti uchanhonga tsono richaita tsono yekunhonga nemuromo but very bad sekunhonga nemuromo chose zvachose hazvinoonaka vapa vakanganisawo madzimai ndo vanhu vanoisa munhu fiye kuti urambe uchidzoka kuramba uchibatsirwa vanokuisa fiye and they prey on your mind. Exactly. Rest of everyone. My lunch matters. Yeah, Matisho naenga ku break. Shona. Nakunzika. Yeah, nakunzika. Nanchi zvone ndanda kutorika ndemangoti nyarare papai kama muchinizwa ndanda kutokandidzira mashoko kozi on top of that vari kumbegera votanga kusekeneka ini ndine problemwo saka vandasanganisa problem uyu neyangu papai ndanda kutoreacta vanga vachizhinya papai tese vanhu vazhinji hatise maprofile picture patiktok thats true zvekuti zvozvanzi una profile picture kana madzimai muchindizwa profile picture inge richomboradza kuti muri madzimai harisi profile picture munhu wamwari nemakasvakana picture rajesu wechirungu kana nebvudzi refu taitomboti musatizame. Saka Linda, after hearing all this, wakufunga kuita sei? Kwanza na miyo I was said 3 days nenge mafa kwa kuimbigwa mafeseti tsivedi weka masa kutochema hello paskana chema simba manje hello tamusimbisa isu Linda kuchemei tamusimbisa isu aiwa nditochema ismail andichachema ende zvamataura ndazvinzwa pamashako kuti anokuda achauya wanzwa here zvekuti anzi ndaona hauna murume watwati achauya wako ende vanafoti handina kuona usina murume vatobvunza kuti une murume here kana kuti hauna ende atozvitaura igatana ende voti hanzizvoaprofile kwako pane diamond isu tiri kuona chese profile yake ine diamond ichaita murume ukatoroorwa iwe saka usatombotya zvekuti anziye watwati vanga vada kutyizira vataura zvanzvani hanzi vachatya mashosho here nemuromo watwati izvozvozvo kuda kukesa hazvitike kwauri izvozvo ndozviramba inini usatevera vanhu vaive kufacebook vanhu vari kupa maadvert pafacebook. One thing chandoda kuudza especially zvin'anga zvenhema zvepazimbabwe tetichimbotadza zvedu kutera chitumedi chavanenge vachitaura paya but unozoti kana une problem sometimes unenge uchingoti let me just try anything kungoti zvinhu zvangu zviite but ndakazosvika paground pevamwe mumwe munhu anditori nemukurumbira wototi asi tikakudzai zvinoitika ipapo gaizika ndekakutaura namabhegi uku ende hauna kana remuromo ukaudzwa chinhu choti wasvika ukaudzwa unzanzi chakati ukaramba anenge ane mamonya munhu iyeye kuti unorohwa anokurovesa nemamonya ungoti bvuma mhosva yako chete handakudza kuti ndo yauri problem ndo yauri ike zvino izvi mavhidhios avo vanenge vachitora ndakunyanzonzwisisa kuti even mamwe machembera anenge achibuda chinganzisoni munoroya vozoita sei ndakazonyanzozvaundastanda ndasvika paground kuti no mani vanhu ava vanozobudiswa patv after varohwa kuseri kunzi bvumai mhosva dzenyu then pavanozoenda pakamera paya vozongonobvuma isusu tinenge tichiona patv moti munhu anenge anoziva zvanoita guys
hapana unozati chii miraindikudzei mishonga yavo yavanopa ari kunzwa gumbo akaroiwa anonzwa musaka ane pari anopiwa mushonga 1. Yes. How does that work? Mushonga 1 uri kurapa zvirwere zvese. How does that work? And kana makuda kupinzwa matare munomwiswa munoti chiiko vanokumwisa chiiko mazai unomuta mazai nemasamba kuiswa muzepete then kozonzi vanobva vakuisirai mvura muzvimadhishi so hakuna maglazi unonzi hanzi munoona kumaglazi guys munenge muchinyeperwa hakuna glasi ririko muzepete manwisa muzepete votora zvimadhishi voisa mvura vokugadzika yapo unogara ipapo for an hour or so kuti muzepete usvike pakushanda then kozonzi izvoni kwakuchinzi taurai zvamuri kuda taurai makatarisa muukerera mudhishi mvura muyamwe zvinhu zviye unenge zvezvagara zviri mubrain because iwe mubrain mako unotoziva kuti munhu ari kundiro yandinhingi ndo zvinhu zvaunongoona ipapo hapana zvinhu zvaunomboona guys musanyeberwa hakuna zvakafanana nepapapana ukaenda kumachechi edu emapentecosta ngatingotaurai chokwadi chizere ukaenda kuchechi dzedu dzemapentecosta handiti pai panonzi vanoda kunamatirwa yai pano ukaenda kumberi vanhu vakunyanya kunzwa kunoku ukaenda kumberi uchinonamatirwa paya handiti mufundisi vanouya vachikubata musoro vachikunamatira paya vanokusundidzira kusvika wadonha unopasira wangodonha utsenga ndidonhe zvindibve because vanenge vachiti out in the name of Jesus out vachikupusha out iyo huro yako inopesera kugwadza ichi uchingosundoti ine nemo buda dhimoni unopesera wangotsenga ndidonhe indaizviita ini ndandingangoenda kuchechi kumberi kudai so ndaisundidzwa ndaipesana kudonha pasi ngoti kuti zvipere ndosumudziwa ndochitauro chiyadoneswa kune chimwe chirungu ndosvika ndomukira ikoko animaona so psychology dzinenge chishandiswa paya but ndakazoona mutactic wacho ndakangenda kuti kana vakandisundidzira kudai soka ndaipushawo chinambe ndichiramba kudonha voti go out indasundawo china kuberidakadoni manje ndasasadoni ndasasadoni God bless you, Shona. Thank you so much, Linda. Udoni vanhu vachidhimonera muda ndiani kwakusiridza kokomeloni naivediwe kokomeloni koti adiko ndavusiteti masivanongakwira ndikati hakuna mwana sandingasanzi ndaona mukadzi mutsvuku ndiye muroomira kupofeki dzoga dziya dziyakundai hakuna fena mukadzi mutsvuku wenhema uya hakuna kana chinhu chekuti mukadzi mutsvuku ndiye muroi wake hakuna feminista mukadzi mutsvuku guys okunyepa kwese vanozati vakadaro kavanozati kune munhu femini wenyu munhu mutsvuku vanobva kuti handinhingi hakuna zvakadaro guys hakuna munhu anokudza kuti ndaona murume mutema hakuna feminista murume mutema hakuna feminista kana ningi mutema kana mukadzi mutsvuku manyepo isaya kana munhu ada kubatsira anokwanisa kubatsira mbune pasinochera masita evanhu pasanonzi ndaona nhiki wako anoroya anokubatsira mbune iwe wacho nawana neproblem vanobatsira hakuchina zvakobaisi musanyepera nezvenyu guys anobatsira hakuchina vanhu nenhamo iriko vanhu vakasenda psychology saka nenyaya psychology anongokushandisira psychology amai ndiri kuona kuti ndichipinda mumba menyu kitchen chisvika ndiri kusangana nefiriji iri pakona apa yesilver ndizvo here madzimai ndizvo zvamadzabatarai obvious mukitchen vanhu mazana vachatenga firiji dzewhite vakutenga firiji dzesilver ende hakuna imba isina firiji right madzimai ndiri kuona mukavhura firiji imomo mune green paper hakuna vanhu vasingatenge green paper vanhu vanenge vane magreen paper firiji madzimai ndikumbozimwe nguva ndikuwa musana wenyu uchitika uchidai so obvious hapana munhu asingaiti musana unotika handiona muhedheki yenyu musoro wenyu unombosvika pakutema wozodai hakuna munhu asingatemwe nemusoro vanoshandisa psychology handimaona ndo dzavanoshandisa so iko zvino vari kudya nepsychology vanhu ava ndaona mereji yenyu iri kunetsa usingamboiti munoi kuchema amai ndiri kunyepa here hakuna mereji isinganetsani saka uchatongobvuma itsampoint because akatombohura chete mukanetsani hakuna munhu anobatsira munhu anobatsira munhu ndimwari chete pfugama makumbo ako mabvi ako kwakanzi nebhaibheri soko iwewe doro rakuda kundidhaka kwakanzi nebhaibheri soko ramwari
every knee shall bow and every tongue shall confess that you are the Lord. Andika saka patichapfugama nemabvi edu and we confess with our own mouth kuti you are the Lord of all lords. You are the healer. You are the one that heals. Besides you, there is no any other. Ipapo, God will listen to you and he will give you your heart desires. Hanzi haugone kukumbira Mwari chingwa wobva vakupa dombo, haugone kukumbira Mwari hove wobva vakupa nyoka. God will give you fish sechawakumbira. God will give you chingwa sechawakumbira. So sometimes ndiyo kuti tikuda kusanganisa Mwari, we are taking God tobva tamukwanisa mudombo, kutora Mwari kuvaisa mudombo, matombo 3 matombo, kutora Mwari kuvaisa mudhishi rakaiswa mvura kuti kwanai mumvura umu Mwari. Imi guys, Mwari ndimwari vasingakwanisi kuita anything pano pasi. Sometimes our problems aya ndiye kuenda kunochemera. Zvinoitika kwatiri sevanhu venyama, takaenda nemaproblems edu kuna Mwari, tinoda instant answers. Mira ndikudze patinobonderera, tinoda instant answers. Kuti ndakamuudza Mwari kubva nezuro ndichichema, ndafasta 3 days dzangu, pandopedza fasting I want to see the result. God does not work like that. God does not work. Munamato wako wanamata wanzwikwa, unotorwa munamato wako na Mwari, wobengwa woiswa apo. You are not the only one who is calling to God in a problem yako. Andiwana God in duty vanokupindura chete, munamato wako watobenga kudhara uriko wakamirira unopindurwa munamato. Problem instant answers. Haana kuuya kutinitiridzana namata Mwari havasi kundidzwa ini, aiwa ina havasi kundidzwa. Mwari vanogona kupindura even after 6 months, even after gore. Wakanganwa ndakambonamatira chinhu ongona zvakuitika. Vazhinji venyu ngadei makafa ino, vamwe venyu maida kutofa muchigwara muri vana vadiki muchidini, pakachemwa namai venyu muripo nekuda kweminamato akarwara namai venyu nhasi. But amakanganwa muchazivi mukutofunga kuti mimi kwakaendwa kumuprofita ndiye akuwedzerai makore. No, profita haana simba rokuwedzera makore iwoyo, because iye akatomirira kufawo. Dei aigona kuzvowedzera makore, dei akatozvowedzerawo makore naiye, but haakwanisi. Animona vamwe venyu ngadi makaiswa mahari mabhodhoro dhara, mukareveregwa, mukataurirwa, mukabayiwa netsono zvikanzi ifai. Animona but iwe pane mumwe musi wakambochema kuna Mwari, Mwari life yangu wai iri kudai, Mwari daneta, Mwari take over. One day iroro Mwari vakakotokunzwa, ukazongona zvakungoita zvenge zviri nani, ukatoti ndakazongofamba, because kazhinji kachona kana mwana zvisina kuitika anobva watira kumboenda kodzi ushamwari inobva yauti kuna madzimai variapo imbono dzamai vanogona. Paunoda kumadzimai kwekuya uri kuenda, Mwari vakatopindura munamato kwakudhara, wakusvika kuna madzimai vakupa mvura yavatora mutepomo, Mwari wabva wasangana munamato yako chipindurwa wobva wati madzimai vako ndakaenda. Mwari ndio vanenge vakakupindura munamato wako. Muri kutese tipanapa tikurarama nenyasha guys, tikadai taida kunzi tife kare tikurarama nenyasha. Nhasi padasvika apa inyasha idzi. Hanzi ndane 3 years chichema, don't worry Chizari, Mwari vari kuende munamato yako iri kuende ino. Mwari vanotoiziva kudarika inini, kudarika iwo muridzi wayo, minduro yavo inotosvika. Don't worry, mirarama wakamira panzvimbo, usasheke mudikani. Nguva yako ndoda kuzonditsvaga, nguva yako iri kukwana, uzonditsvaga kuti makambotaura paTikTok tichitamba so, iri kukwana, nguva yako iri kuuya, uchapukutwa misodzi ngaipukutwe naMwari kwete nevanhu. Problem isina kuda kunochemera kuvanhu. Suzeni ndauya sorry isimeno tachitishu, sorry yenyu azvina zvinondibasa kuti mupenyu wangu zvokunditi sorry, asi kuna Mwari kwandinochemera ndoziva kuti ikokoko Mwari vanopukuta misodzi yavo vachiisa smell. Amen. So ndonyaya ingoripo, saka ndikuda kuti Linda padambudziko rako raungozvitaura rariya, ndati 2 weeks misodzi yaungochema pano ngaidhaivhetwe. Isusu hatina zvotogona kubatsana nazvo kunzokuti sori rako iwe tokupayo hupfu, but iwe hausi kuda hupfu manje, uri kuda everlasting solution yatinoti sina isu, asi anayo takuudza. Ndati 2 weeks divert your tears kuna Mwari, uone kuti hauzodzokere pano iwe uchitaura kuti vediweka ndatonetseka, because kuenda kunotsvaga kuti hanzi uda kugadzikwa mudzimuka, ndati uri kunogofa mhungu iri mumwena mayo, yakazvibatira mumwena mayo zvayo mhungu iwewe, kana kuti inonzi black mamba, wobva wanoibaya ndokunosumudza nezvinhu zvausingazivi zvinonzi ana midzimu chichi uchida kunozvitokonya.
kana zvomuya hauzvikwanisi wangu zvinokuwisira pasi siyana nazvo siyana nazvo ndiri kuzvinzwa sisimeni ngatidzei kutora maproblems edu zvangu kuti toga I'm not sure nyaya yalinda ndazongonzwawo ndadzoka but I just want to encourage you in the Lord. Hakuna nhamo yauri kuenda through Mwari wanga asingazivi. Hanzi shoko raMwari rinoti ndakaronga your beginning from the ending, meaning God already planned your beginning from the ending, meaning kuti zvavanonzi Alpha na Omega, he already knows what is between the beginning and the end. Saka paunoenda kuna Mwari nenyaya yako iya, it does not come to him as a surprise. Wozotaura vachiti I will deliver you from all of your troubles. Havana kuti some, all kutenda kwako nekumira wakatenda kuti I'm only looking, my option is only God. Kana wasvika panguva iyoyo kuti God is the only option, trust me my friend, havanonoke and havadhakwe ende havauye uchifungidzira kuti pavanouya you will know kuti this is God. Hanzi nekuti pavanobata muupenyu hwako you will never doubt. People will know, they will understand and they will consider kuti upenyu hwake apa ndimwari chete. So I just want to encourage you, nekuti even shoko raMwari rinoti hanzi I have vast thoughts of you, hanzi the thoughts that God has for you dzakawanda sejecha repagungwa. Saka ukangoenda pasi ukanotora jecha woisa mumaoko mako, you cannot count the grains of the sand. Those are the thoughts God has for you. Vobva vataura kuti hanzi the thoughts that I have for you, they are good, not they to are harm there you, to prosper you, not to destroy you. Dururai duru makati sisikunda ndokumbura kugodulwa murume wangu asati adzoka. Durura ako ibi handeitode kumudholo ikoko. Ndinotaura zvakaitika ndichiri form 3 nenyaya dzemaprofita idzodzi. Vabereki vangu vakauya kuno kuSouth Africa vaishanda kunoku, isusu vakatisiya nevanenga vangu 3. Pamba pedu paive nemaloji anga ariko, paive nemwe muloji anga ari muprofita futi. Muloja yeye ndobva taingoita zvekunonamatirwa naye kuseri, aive nekrawo yake kuseri kwemba pamba pedu ipapo. Taingoita zvekunonamatirwawo chimwe makuseri chingonoona vamwe vachinamatirwa zvongonoimbawo nevamwe makuseri chingoimbawo chikotedzera vamwe. Saka mwamusi pakabva paya shamwari yake akati vanoda kushandirwa nhasi vanhu vese mumboshandirwa neshamwari yangu. Ndandatofoma ndati samsam ndakabva ndadanawo shamwari yangu, ndaivewo nemukomana ipapo, ndakabva ndadanawo shamwari yangu ipanext ndikati uya tikubatsirwa nhasi kuti vakomana edu vasarambane nezvo atitoshinga tinde kukrawo. Taenda kukrawo kuya tasvika pfugama, murume akabati mai musisi mune sare mufana kuchekwa sare. Ndobva aprofita kuti shamwari yangu akati ine sare kuchekwa kuti sare, akaprofita kuti mumwe musikana aigara pamba pedu ipapo saka mozoya kumba kwangu tikanzi mayanikoni nedota profita wechirume. Takabva taendaatika munhu saka tipfugamai vamwe 3 mbodzokerai 1 munodi anosara munomu muchingochinjana 1 munomu. Saka pakabva paenda angachangororwa zvake adedzera zita rangu akashama ndakana hemba ndakana chiya ndakana bra ndakana chiya ndakana tamhemerero ndobva yaita 10 yangu ndobva ndaenda ndekuroiwe wayo kana ari basa raye kungodaisa anongopera ndekuroiwa dota repazambara akaisa muchigaba ndobva achikuchudza mumwa mune mvura akatora kalemoni kaya chinyika mudaisougwadza sezvo nini hamuna ndisati ndatombozva murume papo ndobva aenda kune rimwe zamu akaita same thing iyoyo akakwesha musana akaita sezvese zvotesi tangoita zvinhu zvakafanana ndobva tidana tese tisina kana mabhura kana chii takapfugama akatiti pano wandarepa tikati hapana zvesho hapana zvatakaitwa ndobva atoraenda topedza nemi. Saka tiri murodhi manje mamwe yakabva ati musadii musataure zvaitika munoita mhemero munodzokerwa nemhepo ndozvinoita masare handinoona tikatokweshewa nyora izvi dzinokutevererai mukangotaura chete tikati hargai tinyara tingataure zvinhu zvakadai plus tichifambira kanyaya dzekuti vakomana edu tisarambane navo tirambe vagozotiroora ivo.
atambosvika takati 3 days sina vanambotaura saka mwe musi manje pamoto mukadzi womuprofitayo aigara kumba pedu akabva ati achiudza murume wake munoziva kuti shamwari yako yakadzingwa here kwayaigara yakabata munhu chibharo yakati yatove kukwekwe ndobva tati akabata munhu chibharo zvikanzi akati ane sare ndobva aenda ndobva akwesha mukadzi wepesira azomubata chibharo tese ndobva tati kubata muromo kudai so tikati ndozvatakaitwa takakweshwa ngaa takashamba lati hatina kubatwa chibharo ndozvayaitika ya saka ndi unoona manje mirani mbokudza mondiregerera bhozi ndikuti hamwe chimwira ubhuru wanga uya nedoro iri panapa ini ndakambonzi mirai tikudzei taita aiwa mirai guys mirai kuri December nditaure nyaya yangu ndakamboitaura kudiaris zvakazoitika rimwe gore handindokazividza kuti ndakambotambura mbereko zvokutambura mbereko zviya handitika ndini uyu madhezi ekufamba mai mwana taenda kumuprofita iyo maprofita aya zvasvaka kumaprofita kuya muprofita yakati anditi zvandoda kuti ndiite panapa ndoda kuti ndizouya kumba kwenyu ndikwanise kuti ndikushandirei handitika nokuti ndikuona pane problem kuti problem iri papi zvakanga zvinengei muprofita yaiti aronga zvakanaka date atondibvunza kuti munenge muri komuri wani rini indangozivei handinamboisa pfungwa dzangu kuti ndikuda unorohwa sombo wenyoka handinambozifunga guys ndamupa deti paya zvakanaka muprofita shanya paya uya negemedzi rake negaundi rake tasvika mbuya mumba muyamya tatakagara musitting room aninamatira diya taura zvakataura zvake zvikanzi right ndiri kuda dhishi rine mvura bhaketi kana dhishi rine mvura ndainda ndanotora bhaketi rine mvura zvikanzi atopinda bedroom hanimaona tapinda apana pfungwa dzangu hadzina kwadziri kuinda kuti chii pada kuitikei panapa hanimaona munoziva kana uri desperate ataugana nemwana uyu kana uri desperate panguva iyoyo hani munoona unenge kutongoona chiro zvazvine zvangoita asi kwete zvekuzorohwa sombonyo hanimaona dadi paya tapinda mubedroom yamuya handitika zvikanzi right mobvisa topi yenyu handitika mobvisa topi yenyu ndabvisa topi yaya manje saka zvandakaenda ndakanosvikoisa apa pamusoro pemazambichana ndobva yavhara mazamu zvikanzi aiwa bvisai top ndikati aiwa zvemadzibaba munamata hatingazobvisi takabvisa hembe handitika tinonamata takadai atoona kuti hamamai ava okay tasingambokura kasirekea by then tichitotemwa dzinoropa takatonaka tichikutemwa dzinobva ropa zvikanzi alright saka ndakuda kunamata dambudziko ndariona dambudziko renyu riri mukati handiti so ndoda kuti mutanyange bhaketi makatanyanga bhaketi gumbo kuseri uku hanimaona ndatanyanga ndikiri yaya bhaketi riya hanimaona zvikanzi takuda kuti tichinamata right zvikanzi mokwidza sketi yenyu yoenda kumusoro ndakatanyanga bhaketi mobisa bhurugwa tikuda kuti munamato wadadira akadira zvinhu so zvainge mubhaketi remvura toda kuti munamato udi ukwira uchinda mvura istimu inopinda pai inopinda mukati vaprofita futeki wenyu ndatanyanga bhaketi handisika ndikati bhurugwa ndikati alright ndainda kupi ndaenda mune toilet ndanokurira bhurugwa riya ndadzoka ndaro ndakariviga bhurugwa ndauya ndatanyanga zvendakwidza sketi handina kunzibvisa yakati ndadzitanyanga imokwidza sketi ndatanyanga ndakwidza sketi atanga kunamata ndika ari kutanyanga inini mandasungira majeka hani yangu yakuti bha roko ruda kufamba handiona tuinda kunobata uku vaprofita muri bvazevanhu vaprofita akuda kuno roko saka ine hana yangu kana vakandachudurira manje kuti roko ruda kuenda kupi achinamata pepe rokuda kunotaisa ndopandaka muti dzvi ruoko ndikati madzibaba kwamakuda nonobata zvikanzi ndoda kutodzura kuti ubate munhu zvinhu adanoridzura ndoda kutodzura zvinhu zvirimo mukati chose apa nditese munhu kudaisoka mubhurugwa muka mazvimba angatirereki mubhurugwa mazvimba kudai vei mwana kuna matokatoonekati asi munhu achanamatika atori neconfusioni ndakangoona kuti ine mapa
takazobuniwa makuchokikirikirika vakumhanya vakumhanya vasimadzibaba vaya ndajamuka ndatona dzapana dziripo panapa hapana iri ndotonzi feki game apa kubvare kuzvimbisa sei kana uchida kundidzura chinhu unozvimbisa kana uzvimbisa uzoti vaida kuto iwe zvakatozobudawo mhanya saka maprofita guys inini ndakamboenda maprofita ndichikura sezvokuti ndichitaoda kutevedza uchidini chisipesha akanohamba nedambudziko zvandakuzoti hapana ndasamba nedambudziko so ndoyadzozviziva ndopapena kambostory yekuti maprofita akazomboyamba kuenda mudhoraundi achigwara achinzanzi mune chinhu chiri pambhedha chichichi ndikava ini ndakatovaona vandisanga sina kuonaka ini ndakatoona chibvisa chinhu manje uri kuona chichibvisa chisawa mukati memetresi vanhu vese vanga varipo femilika hakuna munhu akazviona kunze kwangu ndobva ndati maisei pana ndichihamba ipapo time ndasina tombororwa ndandichiori musikana ndikati maisei yenyara rajesus zveva ndikati no pane chinhu chamaisa manje navamukuru vangu vaivaya dzaiguta dzoguta navamini vangu vaivaya ndikati vaisa chinhu mume apa metresi yachekwa kona ndakamboitaura nyaya iyoyo yachekwa kona kuchinzi mune chinhu chiri kuchaipai vakomba metresi umwe akamira vaita 4 pametresi umwe kwai yachekwa chinhu choda kucheka metresi utsinye wavanawo kwakuisa chinhu inobva ndazviona zvikanzi torai chinhu chamaisa pakuru vangu ivo vaya ndakakona navo vakabva vatojamuka one time zvikanzi bvisai chakazobuda ndakazoraitika because chinhu chagara chirimo hachibudi chakafa chakabuda chakafa chakatotadza kuti kuti pane chachakachekwa panapa chine chakatogora pakatooma udhara vakahoitwe unotadza kutamba iwe nemari vangadai vakatozotoregwa izvozvo vane utsinye vanhu vaiva maprofita ane utsinye vane utsinye maprofita ifake guys don't go there fake mavanhu vaiva tipai screen guys maprofita ane utsinye aya sendingaitouvhura hombe chaidzo nenyaya dzemaprofita idzi nezvakawanda zvekutaura nezvavo maprofita anokuita isese vanhu vakamboshaya mbere komunozviziva guys ukaenda kumaprofita uku mazai mambishi taimwa chiko mazai mambishi here toisigwa shinda dzeredhi negirini nechiyamene mumomo moiswa mazisamba asingamwiki aya hanimona Susan ndaiti wainzi nanonanzva kusure kwembwa vanhu vainonanzva yes you can don't worry they're very ruthless and havana basa kuti wayo vakumwisa chiva nezvakuchechi vanokudyisa kuchishanda kupiko kupi utsinye chete uya wanenge vachimboita wayo utsinye chete uya wanenge vachita wayo vanhu vaya vanamira mushe vanhu vaya muchana chikudiscourage panapa kuti guys don't do macooking oil ukambomusa cooking oil isina kubikwa iwe malemon exactly uyanoziva ti anoziva tambo isusu tatiri vanhu vana vakakura kuchisalad vazvisizve tambo wazenge wakukura manje warogwa tambo dzegere dzakarembera mumuti uno usingasagoni kupfeka zviva tatisina maslimbo time yacho taitopfeka tatisina chidiki taipfeka zvimacrop top zvichie wanga usasapfeki because tambo red green chiyelo zvakazara umu mai mwana kuti hapana utsungirwa gari siyende une vanhu vaya resipi yacho imwe chete maybe resipi yacho imwe chete waenda neproblem yereko waenda neproblem yekuti hezvo zviri kundinetsa unongonomwiswa semuresipi idzodzo dzelemoni iwayo nemafuta asina mambishi nehani nanhasine nandidi kuona kana hani inoyi hani inotondirutsisa because ndakambozvimwiswa memwana gapu ndakarimwa ndikazoti ndatanga kurusa ndakunzanzoni kana watanga kurusa obva wandifonera totanga kunamata but kama toinjusa kurutsa kaiona usingazvizivi kuti ndiri kutoinjuswa kurutsa iyo combination yezvinhu izvozvo inotongorutsisa ndozvandataura madhimoni kuvanotaura mazita vobva vati une mwana wako anonzi anonzi information iyoyo Lona magora ndikandikuzozvita unoziva chinhu chinonzi gora zvikiti pana vanhu vane mafeedback masure guys Adriana muita foni yako right Adriana muita your phone chinhu chinonzi guys muutanaisi munhu anonzi chinhu chinonzi gora Lona chinhu chinonzi gora zikiti rari ari musango riya rinofembera gora rinogona kutokudza kuti
gora rinogona kubva pano antika ronobata handi kuSouth Africa tongoti rinogona kubva kuJoburg muJoburg mami anti ronobata kana kuti ku4 Ways rinenge ratonzwa kuti kune nyama yakafa rinofembera andiona saka gora iwitchcraft right ndo zvanda kutsanangurira saka ivo zvanda kuudza kuti African scientists vanotora misoro yemagora gora dera vanotora magora yavo votora misoro yemagora yaya musoro wacho vouraya magora yaya ndo yavanoshandisa kuti vaite vakwanise kuona zvokuti anokudza phone number yako agokudza zita ramai vako vakafa baba vako agokudza vanhu vese misoro yemagora inofembera inoona inodzifembera sezvaingoita vana hatakatapura vaida kudhara chikura handiona vana hatakatapura vaitoita zvinhu kuti vaitoita zviri kufamba sei panapa handimaona but iri magic hanzi gora ishiri zikisho shiri iroro zigora nozishiri vamwe tikwa shiri toti zikiti kwedu isikwedu ikiti vamwe noti kwa ishiri isikwedu toti itori kiti so ndo zvinoitika izvozvo ishuwa tite masivandi ndo zvinoitika izvozvo so misoro yemagora ndorechita maprofita akawanda even maprofita makuru ekuZimbabwe nembira anokuudzai zvinhu zveyachidini misoro yemagora ndosaka muchimboona dzimwe nguva chinobudikira vari kuNigeria uko dzimwe nguva chinobudikira vari kuGhana uko muri kutsvagei kuGhana nekuNigeria imi muri mana baba you are fathers of other nations handiti mune vanhu vanokufollowai saka what are you doing kuGhana and haumbonzwe kunzi vari kuNamibia kana they don't go there avaitiko it's always Nigeria Ghana Nigeria yes sei vasvika mbobudi vachida kushandisa sore goraka that's why you find kuti mwasha anenge ari very good at giving a prophecy but inenge isina inonzi chipundutso handichinje chinhu anongokuprofesa but kuchiuchipo wakundiso hapana akunditso hapana kuudzwa munoudzwa kuudzwa here inonzi tsanangudzo munodziudzwa asi kundiso amuiwani inobva kuna Mwari zveshuwa aiko ndopaka tozoti munhu wani chete kamukuru ndiMwari nokuti tinozongodzokera bheki pasoko raMwari kuudziwa here unondizvobesere kundiudza zvelife yangu usina kundipa solution zvinosandiudza vanondipa solution solution hauiwane solution so apana zvinoshanda kuvanhu vakutaura chokwadi gaidzikana mukona isusu chemberedza takukuudzai kuti siyanai nezvinhu zvikura kuti kwatakabva nako kure tozviziva zvinhu izvi hakuna musanyeperwe hakuna we are living our history yes hakuna vanhu vava feki dzega feki paTikTok apa kusocial media Facebook feki dzega feki vamwe vakabva vaita lakika vamwe vane laki vakaenda kunoromba kuNigeria kuGhana kudhara kuchine vasati vafa maybe vamwe vakanga vachinyetsogona vakatonza chaunga handiona so that chaunga ichocho handiona chinodhonzawo futi vamwe vanhu handimaona yochora voramba vachikudza because indikangokudza kuti Susan ninganogona iwe unotoenda nementality kuti simedi vakanudza kuti chi ninganogona uchanoudzawo Priti kuti ninganogona handiona Priti obva anoudzawo kumbo kuti iwe kuna ninganogona yatiwe cheni munhu wese takutoendako atina madhadhiko madzibaba edu vakaenda upi which one mukadzi ane shanja chinhu zvandinozvinokudzitadza zvega kuti pane nyaya vakazoendeka handiti bye simeni vachiri kungopinda mainbox evanhu vavaitaura navo zvachikukumbira mari ndozvinokudzokutadza kuti panenge pane something zvinenge zviripo vakava nemari mungafunga kuchinabatiri vanhu vangangobhizi ngopinda mainbox anu vachikumbira mari saka manje kana uchipindira mweya chacho munhu ane mweya chacho wakuita zvemari haushandi zvinopera unotiza exactly Louisa kupuwa bp ese pauno tiri kulive kuTikTok ndokwatiri apana ngoibayawo live Facebook vanzwe hakuna kwaunosvika ukanza una problem Susan hakuna kwaunosvika ukanza hakuna problem unotoudzwa kunzi une problem then akabeda akanzi buda panze uyu ari clean hana chinhu akachena ndiani munotononongwa mose kunzi problem tibvisai hapana tigadzirai tirokadzisagadzira paunoenda kunouma nongoti problem iya iripo saka hazviperi zvinhu izvi saka the best way regai nyoka dzakaita mumugodhi dzivate mumugodhi siyai vakafa vanyarare varare pasi vazorore in peace musaende kunotokonyana nevanhu vakafa muchizama kuvamutsa
because they will never come back to life. Vakatofa. Simple. Ndokudze zvakaita rimwe gore neshamwari yangu tafurirana izvozvo kunzi makore afamba tisinaurorwa izvi taudzwa vamwe mai vekuglenview kanzi ndai vanobatsira tasvika kumba kwamai flag chaiyo inotanga kutokuratidza even life inenge ichiitwa nemunhu wacho ana mwana vaigara muka1 room nemubhedha wangu wakambofukira pakati pesava isu kana kumbofungawo kuti kana munhu dai achanzogona zvekudaro angabva aita kalife kakadaro anyway zvikanzizvoni zvenyu zvinoda kutogezwa saka tofanira kutoenda kwamurehoko pane pawaterfall pandinoziva pandinoshandisa kugezera vanhu kumusha kwangu tatoronga date paya zvikanzi ndotoenda iyoyo ndarova motikari yange tori Saturday taenda tasvika kwamurehoko taenda iwe nyarare ende Joseka tanga taenda Joseph uda zvinhu tatanga taenda pamba pavo ndobva vakutubudza godubu tamba mavo ndobva vabuda vakabata zigusai zihombe mazai eostrich aya asi ranga riri holo ranga risina chinhu mukati rakadya zvekuti zai rinoborwa robva rabudiswa zvemukati ndamasuka zvaiya tatora bhaketi takanzi muti takure seti yehembe dzausingazopfeki dzatinozorasa taenda kurwisi kuya tasvika kana kuri kuti shuwa munhu waita accident uri kubaba wangu vaiti naye mwana vainzi mwana wenyu aita accident kwamurehwa vairamba kuti hasi mwana wangu uyu taenda kurwisi kuya tasvika vazanganisa zvinhu zvavo vashandisa mozi isusu taiti tikaenda kumusha zvezve sometimes taigeza isusu taiti tairuti ruredzo chimwe chipuratiso chinokrona pasi so chinoremuka kunge derere so chisora ichocho vatora ichocho vaisa futi mubhaketi muya vaitora mukaka vaisa vapinzira mazai imomo atanga tatenga isusu solution chatanga kuremuka zvikanzi bvisa hembe dziya tisara tidzirembaya tachigetira paimwiri nechisolution chiya karabharabha mwiri solution chiya ndobva tanzi chinga tichipinda yemumvura handinoziva kuti matombo emumvura anotsvedza mafeso danaikiva vaiti matombo emumvura anotsvedza ndai apa wabatiswa zai riya renhingirikini reostrich pachest apa wakarigumbatira pachest kudai apa hauna kupfeka apa unzi ngatichipinda yemumvura wakupinda mvura apa uri kuzama kutsika matombo aya kuti usatsvedze uku wakabata zai revanhu rikadonha rinotsemukaka uku hauna kupfeka apa wapinda pasi pewaterfall mvura iri kuye kumusoro kwese uko hauchaoni I just felt out of control when I was there apa vakuya vakuvhura kumashure futi kuti uda kutsvaga masare pamwe nemasare imagine muri kupicture here picture yacho yekuti wakatsika pamatombo 2 wakabhalanza matombo ari kutsvedza hauna kupfeka wakagumbatira zai pachest apa risingafane kudonha apa wafanira kuti ukotamire mo kuti vakotamira apa kuti vavhure shure apa guys vavhura zvikanzi mazara hauna apa wakabata zai riyo haminoziva vanenge vachidaidza mvura muya vachina mataitazei vanoda kutovhura shure ubva wavasurira ndapedza ndobva tabuda mumvura muya zvanzi ndobva zvanzi zvoni chipfeka hembe nyowanisa nguva nadzo ngofamba kudzokera kumba kwatabva kuya hauchatotimirire tese ucheuke mureze munhu hautarise munhu hauite uri kungofamba chete wakaomesa gotsi chero munhu akakukwazisa usapindure chero ukanzwa chinhu chati bvorokocho kumashure kwako usacheuke ndatanga kufamba paya ndakafamba unge munhu anopenga ine munoziva nekumamisha kavari zviri respectful ndasangana nekamwe kamukomana aibva kumomberi or something kakutondikwazisa maswera sei I felt so bad ndichiginwa mwana yenyu ndakaomesa gotsi ndichifamba kuda kuwani kutsvaga kuda kuwani ikoko
ndasvika kumba kuya ndokuchizoti ndasvika pai hapana kana chakachinja mulife yangu kana sei. Things just remained the same. And then you start asking yourself, so why did I do all these things that I did? Kutenga zvinhu zvese zvandatenga, kupisa mafuta, kutombuda pamuri. Unotongocha initiatewa muzvinhu zvasingazivi iwe. Who knows pamwe zvavanenge vachiita zvinhu zvasingazivi pamwe uri kuinitiatewa muzvinhu. But desperation inokupusha kuita zvinhu zvakanaka. But ndokandakatozoona kuti no man. Psychology unenge uchingopsychology ndayo munhu akangoona vasikana vasvika certain age pamba pake akutoziva kuti vainga zvedzimba zvemichato izvi ndozvavari kutsvaka. Especially ukasvika kudhiraivha motikari vanobva vaziva kuti aiwa kumafinance kuri right. Saka inyaya yemba iri kutsvagwa panapa uchitotanga kupsychologera kubva ipapo. Even pafacebook apaiva makurikirani kwesiva vabva panapa pano mwakambonditi hai wewe ndoda kunhonga uya kuseri anga iri palive yeumwe shamwari yangu ndaenda kuseri kuya ndikutoona kumusha kwenyu kune mutorwa akaurayiwako saka mutorwa yeye ndoyakunetsa ini mutorwa dzotorwa zvekuti vashandi vaibva kumozambiki oshanda zvinabvonzi kune mutoro wakaurayiwa kumusha kwenyu kwenyu hakuna kwenyu asviko baba vangu ndabvunza baba vangu vakati andizvisei zvamuri kutaura zvatete asi ndambosvitswa akashanditaishanda tega isi kumba kwedu ndikatonetsana nababa vangu tikati no ndizvo zvekutototasa kuroorwa mabereko vamwana angofamba imi mune makangogara sei why are not doing anything, are you not worried kuti chi ndapa eji ino ndisina kuroorwa. Wangu akati inini handina zvandinoziva kana uine zvakuziva zvauda kwauda kuenda enda wakachena mwoyo wako. Ini handina zvandoziva ende inini I'm not going to go anyway ikoko. Ini ndinongoziva kuti kana paine zvandoda ndinonamata kuna Mwari full stop. So ndakamba ndangozozvinetera uba ndaitoda kuzvipesiwa zvese zvekutoda kutoita simba rekutoti hei chichi ndakabva ndangozozvinetera. But now looking back and looking at my life now, things just happened in their own time. Pasina zvandandaita pasina things just happened in their own time. I got married at 39. I had my first child at 39. So you can imagine kuti ukatanga kudzifambira nyaya idzi une 26 years uchiti yenda tosvika 39 unenge wafamba zvakati exactly mangu. Thank you very much. Kusvika pa 39 unenge wafamba kupi? Ani unenge waromba unenge wapinda uchidyiwa nezvinhu zvisingadyiwe just because ukuda kumhanyira Mwari kumberi. Things just happened on their own. Because inini by the time yandakazozvisiya, I think this happened tongoti around kunana 2010, 11, 12 ikokoko. Around that time ndobva zvakaitika. I finally got married in 2022. And kumunhu kunzvimbo ndasingatombofungire kumunhu ndasingatombofungire in a way that I never even pictured in my head. And inini zvinhu zvangu zvese zvakangoitika very quickly, very smoothly. I met my husband in March of 2021. ukatozofunga munhu wainamatira takuroora guys munoti mukatarisa muna June 2020 ndizvo March 2021, June 2021 ndakanga tone nhumbu, September 2021 achitonorora, January 2022 tichichata, March 2022 ndichizvara mwana wangu wekutanga.
only in a space of 12 months. And I found that number it didn't just happen the way they were supposed to happen in the time that they were supposed to. Yeah, why they were. Like I think for whoever I would tell her, I didn't say predicament, you put a question, could happen, but that's kappa. Let's what time it will happen. Even at 45, don't go around looking for all these things because tichatanga kubatana nezvinhu zvakashata ugotozvimutsira mweya imwe yakashata yaunotozotadza kuita get rid of. So I just want someone to just use testimony yangu kuti zvinoitika it happened right now from 2022 to 2026. Nothing has changed in my life. Murume anongondida semadira aindita musi wandakasangana naye ndinongokitswa ndotoudzwa kuti indomai inotopfura chiprofita tatachipromiswa random murume wangu anogona kungoti kana takangogara anongoti ane statement yaanogara achitaura kuti ndinofarira kugara newe like anongotaura kuti ndinofarira kugara newe efes akamubvunza kuti ukuri chii kanza life yangu ingori peaceful ingoriwa so ndinewe so zvinongonakidza you know just kungoudzwa something like that. I never ever dreamt kuti something like that would ever happen in my life. Kune munhu anogona kuchikoshesa kutika zvekudisa pamberi kudaro. So whoever wakamirira whatever zvawakamirira, please just wait. Just wait, it will happen. Takutongoti Jesu ndiye mfudzi wangu siletu. Munhu wako anouya sha. Munhu wako anouya iwe ramba wakangomirira uchingova nehope kuti mwana anouya. Problem unoda kuvhura makumbo enyu chinyoporesa pese pese. Problem munhu wese ngokunyenga unoda kumuti thank you nekuvhura makumbo. Thank you nekumupa pakati. Handi mazviona. And then testimony tagwana letu ini ndini munhu anyazo kutoiziva. I was there. I was there. Anoona. Pane munhu ane noise kumashure. Ane radio. Vachitaura vachifunga kuti maybe hazviiti hazvidini hanguva edzi kudini. Anoona. Asi ndaibvomudza kuti iwe uri kungomhanya sha. Unoroorwa. Give it time. Iko zvino ari mumba make. Anoona. Emwe problem ndeyekuti imi sorry henyu guys. Ndikuti handichimwa mondiregerera. Inorodoro lauya iri kai ndopa kuti ndichimbosiya because ndava fast sure vanhu vese kumahalf past sure because ndingatodhakwa ndikasoja ndobva ndaita co-host nasomeone else Mother D naSisu muchitarisa kuti inoitwa sei then imimi ndozoita nemi afterwards. Alright. So tanoda kuzama kutaura nezvekuti imimi guys pamwe pachaona ndimona kuti kwai nemurume waletu anditika my life is so peaceful and it's just flowing so zvinhu zvangu ndinewe animaona imi muri zvinyenze kudzimba dzenyu vamwe vacho murume anenge achitokuda mukomana anenge ada tokuroora but hauroreki because ukatanga kutaura kushama muromo uchituka kudai murume anogoudzwa kuti uwerombe iwe ndakana ndinogona type yako iyi haisi type yangu iwe wakatondijhumawo iwe wakatongona munobvumburudza murume anobva ngoti iyi type yekuroora here varumewo dzimwe nguva kwanzi vanodawo kune peace saka ipapapa munoona maboyfriends enyu anenge achitokutarisai dzimwe nguva achitonyatsokukuonera kuti ndiye munhu wekuti ndingaroora here handi mazviona but imomo murelationship usati waroorwa kudhara wakutotonga murelationship wakutoda kutobvunza kuti tiri kufamba sei wakutoda kutohwisisa zvinhu zvisinei newe wakuda kutopopota wakutokondrola munhu anobva tongona this one is a controlling freak ari kundikondrola right now ndichiri mukomana kuzoti ndapinda mumba handi mazviona ipapo roorekai vasikana itai vanhu iko zvinoda kukudza ichokwadi sori henyu ndakunhasi ndakuwanai pomwe pachona ma comments enyu amunonyora pamasocial media you got your own profile
ndiwe lona ifesi yako iyo iri paprofile yako pese pauno. Do you know kuti your potential husband could be pama social media platforms? Honestly, kune marriages akabuda akawanda pama social media platforms. Then iwewe wauku it's an example yandiri kukupa and then iwe unofamba uchinyora zvinyadzi zvakadai vanhu vari kuona. Murume wako pamwe pane munhu akatokuminyira nemara kuti musikana uyu ndida kumusvika ona zvinhu zvaunonyora. Pamunofamba apa guys, you still have to have your future. Kana uchiziva uchada kuzoda kuzoroorwa rimwe day rikakutevedzera isu machembera akatopedza isu machembera titombotauri harimaona akapedza nezvelife kudhara handitika teramirai amurambidze kutamba macomment section but nyorai zvakadzikama. Handika musangofamba muchingoburitsa zvinyadzi mazera muchingotaura zvokuti munatotaura kuti itepi kunooneka kuti bishu iri hanoona unoti mabishu iwo usiri bishu hani mazviona. So varume venyu variko vanoda kutokuroorai, they are there hani mazviona ende vatoriko and you are going to get married. Pamwe pacho chingoteramirai teramirai varimo mudzimba vamwe venyu right now mumba muri kutovava iri kusheka because haudzigwi mbamako iwe. Sumuka tienzane, sumuka timamisane, takatoinzana unondiudza kuti chii iwewe. Deni handisirini bhurugwa rakapfeka riro chirombe. Vamwe varume vanoziva kuti chinura chemubhurugwa igo yemurume iri mubhurugwa. Munoudza kuti muti nekadora kasikadora kokoko kakagarira nguva yese uri kukagarira pamusoro kadora kakaka uchikachemerera. Nhasi ndopoomudza noti vatukana kuti une kadora. Andiona naso une kadora iwo une chi zvinhu zvakadaro munoputsa dzimba dzenyu guys. And then varume vamunovaziva guys, mangwana wobuda akasvika oenda pana Evelyn apo. Evelyn anenge achimudza kuti sorry kani baby, sorry dear, don't worry, no kana sorry, vari kukanganisa. Ototi uku kune peace, uku kuno comfort kwa munhu, uku ndinochaudwa. Varume venyu vanoti vakabva kubasa na 5 asvika kumbana 8 anopfuura nekubhawa achitsvaga comfort, anopfuura nekubhawa achitsvaga kuti ndingaita nezvei kubhawa kuti ndisvike kumba mai vaiva kunovata because kune kuchumba kumba. Chinjai kaunhu kwenyu, muri kuputsa dzimba dzenyu meka. Chimboongorora chiri kuita kuti mumba mudai. I know kuti varume vazhinji kazhinji 98% they are at fault hadimaona, but imimiwo vakadzi hadimaona you are at fault. Sometimes ukaitira muntu unotombotukwa muziva, sometimes totukwa zvoti social media takasvika pakutiona kuti hazvina dhiri zvokutukwa takutongojaira takutongoignore because I will just see it and ignore kutongoita kunge sina kuzviona ndotokonzia neyandiri kuita ende hazvina kwazvinoenda. Zvino imimi you cannot do that. Hamukosoteramira itori sumuka tenzana undiudze zvotokumamisa muri manenge achiudzwa izvi hadimaona munhu ndokumamisa simuka uzodai guys. Dzimba dzikutocheka pamwe pacho ndiwe problem. Chimbotarisa kuti chiri kuitika uone kuti zvii zviri kuitika. Tsiurikai ukaona uchitsiurwa papaya chingoti munhu anditsiura asingandizivi yo rega ndingonyarara tsiurikai mudzokere kunogadzira dzimba dzenyu dzinomira. Hamuna 50-50 nevarume, hamuna kuinzana etsi musoro. Varume vanonzi musoro wemba katika bhaibheri rinodaro. Mukadzi ihuro haimiri pasina musoro. Asi hedu mazuva ano nenyaya yekuti vakadzi they are more working than varume, tisi hedu tinozotaura kuti vakadzi musoro wemba varume ihuro because ini mukadzi ndindotoyazoziva kuti mumba mangu kete ndaradambuka, mumba mangu poto yaboka, mumba mangu murume haazvioni izvozvo, haazvifungi ani mazvona. Hanzi haisi nyaya yekuhura, handina mutaura nyaya yekuhura, ndotaura nyaya yerespect yandikutaura nezvayo kuti sometimes hauroreki because of unhu hwako, sometimes mumba macho muri kutosheka because of unhu hwako. I know kuti 98% varume vanenge vari at fault, but sometimes vakuru vanotaura chawari kuti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa ani maona. So anoda kungonzwawo tichidarika nepo ngaapanzwe, asingadiwo aiwa anoita kondinyuwa ani maona. Senge yakauya mazuva ano yekuti tinonyengerana kuti ngativhurei mabranch. Vhura branch iwewe, vhura branch sasoro jairigwa vhura branch. Come on guys, come on, vhura zvako branch. One day wavhura branch rako uchaona kuti paunobatwa anonyara ndiani. Murume ambonyari wena kuti ndakavhura branch, iwe ndiwo uchanyara kuti wakavhura branch rako ende zvinenge zvakudzoka back kwauri. Chero murume akanzi abatwa achihurapa zvinyadzisi, but mukadzi akanzi abatwa achihurapa manyadzisira zvinoita. So munhu usada kutoona kuti ndiani tone mapicha kumurume vanhu vanei nazvo. So be very careful animaona pamunenge muchivhura mabranch papaya. Kana mavhura mabranch movhura mabranch musati amubatwe because mukabatwa
that will be the end. And zigomba iri riri kukuda uri pamurume because wakanoruudza kuti kumba kwangu tikuna nemurume rinokuda uri pamurume. Chinda unomuudza kuti marriage yaya ndabati goma message zvapera ndachiuya kwauri. That's when you see his true color. Kuti anga asingakudi aitongoda kudisturba marriage yako nemurume uyu aitongoda kutongouyawo zvekuti awane pekukwana. Saka before tapana nama-advice aya kuseri pamwe pacho ngatiteramirei. Hatingaudzi vanhu kuti musaite mabranch because vanhu vagara vanawo mabranch acho ende mubhutu dzavo hatimo. Asi toda ngokurangadzisa kuti musi wazvinobatwa wobva waziva kuti uchazinga wakunochema kuti but paya zvazviri nani ndaiwanawo mukavhiridzi aindi paibhadhagwa renti paitwa so ndaidai iko zvino zvisi zvamirira ini ndiri one because panonetsa ipapo. So nangoti tirangaridze nepapapa kuti tienda mberi kuti mirai makadaro pasikana kuti muviri wako chizvene varume vakasiyana-siyana. It's not a passport yekuti wakuenda nororwa kunzi murume akakunyenga kuti unotonzo zvinokuda tangwarira neni hazvigarantiwi kuti murume achakuroora. Tati tina letu panapa akarorwa at 39 akaita mwana wake ende kuroorwa kwaletu haanamboita gore dane munhu uyu ndofunga kaita 6 months but the guy had seen enough in 6 months akati you know what I want to marry you akatomuroora same time nanhasi vatove nevana 2 rudo rwavo ri still burning handimaona at 39. So ichitarisa iwewe Sylvia une 32 une 33 but uri nyenze uri champion village champion yepafacebook. Teramira Sylvia izvo ndaida ngotaura izvozvo. Nenzelanzwa yedu aikuita multiple sex partners izvi zvinoyowo nemasipoti in as much as unogona kuti ndoda because hanzi vakadzi ukarara nemurume ndiwe unoisirwa substance in your body. Varume they take it out of their body. So as zvinonzi hazvisi 50-50 it's very true. So imagine uri kutora DNA yaya ine mweya kana ane mweya wehurombe ane mweya wechii wabva pana John woenda pana Peter ane mweya wekushaya mabasa ane chii zvese ya internalizing. Yet varume antuti it's okay for varume but varume when they do whatever they do zvinobuda. So at the end of the day assess those things as well because everything is spiritual. Mwari akatozviita zviri spiritual. That's why akati it must be done uri mumarriage. Thank you guys. Alright, pane anyora kuti hanzi zvazvinodai pana Sonya kokuzoti isusu vana Sylvia mirai ndinyatsokuudza chokwadi shakira ndivharire dhoiro vhara dhovatsaurako mirai ndikudza chokwadi ndisingarovi chokwadi chisingaputsi ukama. Sonya uya Sonya destroyed her own marriage. Tida kutaura chokwadi pamberi paMwari. She destroyed herself, that girl. But now she saw it very late kuti ndakaita mistake because remember by that time riches avanga vanawayo yes they were there but anga asina kunge aripo mazuva anaya. Handimaona. Now if you see zvinenge zvichiitika kuti all these fights is because handimaona haana kunge akazviexpecta mufungo wamakaiti munhu achadzoka. Handimaona but mukanzwa murume uyo achitaura kutaura chokwadi achitaura kuti ndandisina pisi ndaitukirwa mai ndaizodai zvimwe zvochita izvona pasocial media apa ndikurangana tichiona vhidhiyo pachipiswa hembe pasocial media pachinzi vari kupublishwa hembe yakapapiswa hembe handichazivi. Handimaona takazviona pasocial media ipapapa achizviita. Handimaona vanatete vake vava vachidavirira nekuseni vachitukana vachidini. Handimaona so sometimes ipo paya akakanganisa ega. It's now too late. Now he's realizing kuti you know what anzi you will not value what you had until it's gone. Now that this thing is gone, this guy is gone, akuona manje kuti you know what ndini ndingade ndirimo muhelicopter umu ndini ndingade ndiri kuenda kunyika dzese idzi ndichigara ndiri mudenga seshiri ndichifada yachinakirwa but akazvirasa ega. Remember ndiye munhu akapa gupuro kune murume wake akati dola iri ine handichadi nezvako. Chinotaura chokwadi singarovimbwa. Inini I am Team Sonya. I support her but apa ndiri kuudza chokwadi because you guys are my team. Handide kuti muite mistakes akarohwa naSonya yaya takaona isi vanakuru takachionera chigame. Handimaona titokuta musabda zvotodaro but zvazvino imimi do not follow into that footsteps. Handimaona don't follow those footsteps. Handimaona achituka mai kumba kwake kuchinzi hama dzanga singasviki. Handimaona kuchinzi zvino nezvino but now
Zvakunetsa manje. He also cheated. Yes, he might have cheated uyu, but 2 wrongs. Murume anongodochita. Ndosa murume achikosa you cannot have barika nevarume. Let's not justify zvakaipa uyu. Let's not justify zvakaipa. Murume anokosata barika nevakadzi 4-5. Iwe you cannot have barika nevarume 4-5. Kana akachita, andika akachita. And one, yes, she was not supposed to take it on that utazochita. Ko atiza kuchitigwa neko. Hasi mukadzi. Munhu wacho asi murume. Hati kuti murume. Sezvakuita murume vese. Kana Mugabe akanochita, kunochitira Grace Mugabe, mama Bona Mugabe na Grace. Makanochita kuna Bona Mugabe na Grace. Saka atiza kuchitigwa neko. Gataure chokwadi. Animoda. So aiwa katashamiswa. Let's be realistic panapa guys. Even I am Team Sonia. The way she travels is totally different from the way we travel on a Lulu. Gataure chokwadi. I am Team Sonia. Animoda. Because the guy just tongo support amuna doda. Ati gataure chokwadi. Animoda. So which is Anganeta. If Anganeta, the videos that she did 3 days ago, they were not showing with Anganeta. Animoda. So the video yekutaza kuti inini ndingade ndigonogona maybe number 3 nditupa usada mukatsi 2 atarize kuneta shashi. Atarize kuneta zviyazviya zvinotaridza hope kuti maloya dzakauya kati dai zvanga zvadai zviri kutaridza hope. Anyway, ngatidzei kutsiurana pane chakaipa. If I love you my sister, I will tell you the truth. Even ndichikuda hazina kuti vakuza chakaipa chawaita handichakufariri. No, and I will still support you. I love you, but chokwadi chinotaura sezvachiri. Animoda. Haisi nyaya kuzishingirira uripo tashamiswa. Saka kana akabva asingasadi, why would she come back and do the video yekuti ngatishandise mukadzi tese? Answer me there, then we move on. Answer me there. Kana akabva kuti anganeta, why would she do a video yekuti probably I might be having baby number 3? Why would you say that to a person who usingasadi wakabva iwewe? Why would you do a video of that? And I did not say that. Don't put words into my mouth. I did not say that. And based on sometimes social media. Honestly speaking, guys, tinoda mumo wedu asitinotaura pakaipa kuti atsurike mangwana anopinda futi mushuga imekafa neyoyi antika tinotsurika. And she was joking. You see now, how do you know she was joking? Tashamiswa. You see, how do you know she was joking? Ngatingotaurai guys, ngatiudzane chokwadi pano, ngatiteramirai guys. Antika teramirai. Handisi kuti igarira chihure chemurume kana wanitane chihure chemurume unopeka mabhega ko and go, but kana wapeka mabhega ko and go, kana murume akaita move on, don't come back and disturb anenge arogwa nemurume wako because asiri anenge akakubvisa. Andimoona kana wati ndakundikana handichadi, andimoona handichadi, buda and move on. Kana wa move on and do not come back and provoke vanenge varipo. Simple. And she said she told you that. What about what if she just told you that because Banga to a response? So have you ever thought about that? Could maybe she said that because there was a response? Who knows? My videos are taken on a Katachamiswa. My videos are taken on a video. The videos that we saw. The videos that we saw claiming Gucci, don't want to baby number 3. Yes. And then, why would we fungira kana kumuta ichi tsamanini? Why muri kudare imi? Kokana irevesa. Why muri kutai chotesa? Why murude? Kokana irevesa. Munoda problem at social media. Nekuti you guys when you love somebody and you think you are defending somebody, muno defend amushika pari deep. Pekuti unotomutona sokuti mwana wa mai vako. Muno mtora sokuti mwana wa mai vako muno defender even nemuno wamnenge musingati atitisa zivi chokwadi atisimo mbabu. Tukutara zvatakaona. We were not in that marriage. Tutara zvatakangona pasha media zvatangoinzwa zvatikungo analyze. Zvatainzwa zvataiona. Hani mwana zvatikungo taura. But the way you go deeper to defend and to love, it's very dangerous. It's very dangerous.
No, but is text ipapo. You cannot defend your own God. You can't defend him the way you defend people in the streets. And it's very worrisome. It's very worrisome. Hey, so I'm just saying, based on I did not say anything that works in my marriage. Listening is a school. Do not twist things. Do not twist things. I did not talk anything about my marriage. Do not talk about that because we never even spoke about that. Comment section. That's what I'm saying. In the analysis, she destroyed your own marriage egg. Simple. I think no one said no one said that. The guys, I just to make him tell no one told them Shingira u abuse oripo. No. Dangoti inini. Munu. Usenge uyu. Akatoputa marriage yake ega. Because of James na say akataura 1, 2, 3, 4 aita zakat tega. That was it. After a comment was said in the comment section by somebody else. Simple. Mighty Taurako. Mighty. And the Ali Lulu and the Shakatea. And we know. We know. She had a Shakatea. Here we are watching report and Shakatea. Give me the good tear at the end. I Shakatea. What is this? Taurako. I'm going to talk. Thank you so much. Sister Melly, how are you? How are you, Lindy? I like to tell you. Yes, inini ndodongotauro pane nyaya yaSonja iri kutaurika zvandakangonotisa hangu kuti Wicknell mukadzi wake anomuda handitika but Wicknell is a narcissist in a way yekuti kana usinganzwisise kuti narcissist munhu akaita sei unogona kufunga kuti ifavor. Ukaverenga tsamba yakanyora iyai akasteta kuti Sonja is my director and she's also a trustee in my trust fund. Anditika zvikaonekwa nemunhu asingaziye munarcissist anofunga kuti saka Sonja anoda chii iye atori mutrust fund kudhara zvinhu zvese zvakakwana dai angonyarara. Anditika Sonja ari kuchemera peace yekuti akwanisewo kufadaya nevarume vaanoda zvisina kubatirwa mukati. Anditika trust fund yaakasiwa mairi naWicknell it's a catch yekuti nhasi akabuda akabata murume waari kuti ndo akudanana naye anobva muswiper off and hapana maagreements ekuti anozochengeterwa vana sei. You get it? So Sonja ari kuzviziva kuti kugara mutrust fund it's a catch kuti asambofa akaita murume panyika. Okay? So taari kuchemera Sonja haasi kuchemera mari. Sonja ari kuchemera peace yekuti afarewo achitounzwawo varume kuti nhasi arambwa naJohn mangwana arambwa naPeter. Handiti? But ngaachipiwo tsamba yekuti iyi ndo mari yandakukupa kuchengeta vana zvine makotsi kuitira mangwana. Ndo pana Sonja chete. Mari haina basa kune munhu uyawe. Because atobvawo kubackground ine mari kudhara. But this guy is a narcissist. Akamukepcha zvokuti iye lulu nekuti haana brain ka wanzwa statement yakanyorwa kunzi because she is the mother of my wife ndosaka ndamusiya ari director zvine basa remubviseka udirector wacho kana usingamude mubviseka unomusiyirei ari ipapa ndo pane kechi yacho ipapapo. Director wecompany people how director wecompany people He's one of the directors. Yes, trust fund here.
So isusu tiri kuti Sonja ngauyewo nemurume wada chero akarambwa mangwana kana next week tinotomusapota nokuti iye ari kutodanawo nemabhururu aSonja saka ndikoko. Aiwa izvo zvezvo kumusapota tiri kumusapota nesezvisati kumusapota here nditori team Sonja zvokutodaro kutomusapota nekutodaro toda kutoona type yevarume vachatodanawo nawo tikuda kutomusapota zvokutodaro. Ewa titomusapota zvokutodaro team Sonia hatisi kutombomira tumusapota tomusapota wawike ezvisikana kaonesino churu nai Anyway, it's not a turu kani. takupa turuturu. Thank you, Sally. Sally, thank you, people. Handitati vanhu just for kids. Nyaya iyi iri broad. Vanhu vane mufungo wavo, vane muono wavo. Inini sekufunga kwangu semaonero andakaita nyaya iyi. Handiti zvainzi Sonia airwana naTete achinetsana nanamai nechi ndofunga murume wake aimira naye nguva yese. Ona achimira naye achita sei saka iye aifunga kuti wiki ino kana ndaenda ngamuramba hambofa akatsvaga mumukadzi anotoda inini zvekudaro. Ona saka ndofunga kana pakamupa gupuro paipai handifunga kuti aitonyatsoti zvatopera. Ndofunga yange itori test yaida kutoisa paari paipai but we akabva move on. Ona saka sometimes lesson iri papapa ndeyekuti kana wakuramba murume wako ka nyatsoramba uchiziva kuti ndakuramba zveshuwa haikona kuramba uchita zvekuti inenge test yekuda kuona kuti kuda kumuita wake up call iya yekuti I can go and then unotozoshamisika kuti zveshuwa anobva tokuti that's it. Saka ndofunga anga asingazvifungidziri izvozvo zvekuti uye anobva atomufuratira semunhu aimbomira naye nguva yese ubva amufuratira otosiyana naye otoroora mumukadzi otokontinua nelife. Asi pandinongozoshorera big man ndepekuti uyu anga achibhekerwa masconzi nagulezi. Gulezi aibheka masconzi zvinoreva kutiwo ini ndinongomira pakati yangu ndanotaura chokwadi ndinongomira ndotaura maonero angu achibhekerwa masconzi ka kutouya kuzobhekerwa masconzi ndofunga big man ndovaitoti enda unetsa order kumba kwangu yemasconzi mukadzi wangu anobheka masconzi but vanhu ava vaitonyangirana kuseri ani muri kuona zvisingazikamwi nani nagulezi. Gulezi vakatozorohwa neshoko vachimuona kubuda achinzi ndiye munhu musikana wacho ada kuroorwa but manhamba akaexchangewa padheni paiuya kuzotenga masconzi kana kuti the first time akuzotenga masconzi sende vakatomuti enda kutenga kumba kwangu enda kutenga omarini aitotenga nemari yasei masconzi iwayo very possible. Aizokuti nechitasimeli ukuzvinonzivenenwangu angaine murume wake aivhira urozi kuda kusoka aitomuendesa kumahedresa kumagirlfriends ake unorukwa ikoko uchitoti ari kurukwa nemunhu iye munhu wachatopiwa mari kuseri nanemurume wake zvinoitika izvozvo. Kwanziko aizobika masconzi sei ane mari pamwe ane passion yekubheka pamwe ane passion yekubheka so hazvide kuti tinoti ndine mari andiona ndine passion yekubheka ndogona kungobheka ndichitotengesa futi side hustle mari aibhutika. Aitengesa masconzi ndisonia aiwa aibheka masconzi ndisonia uya yakuzisa order yemasconzi kuna andizizvo here jaibheka masconzi palockdown if you still remember. And then Jai was but ma2 million akapuwa baina wangade akatoti spina akatobudisa something akapewere aiwa kaenzi akapuwa million. Ane famu uya yari anochengeta nguruve ane famu nenguruve nechi ane huge farm, very big farm. And I'm baby dead, bro. I don't know who's all the time, but never know. Anyway.
But you honestly panyaya yakafana neiga amene ukuthini. But trust me on this one, yeah. Even vakadivorce vakasetlaka mufungo wangu inika, these people they are not going to separate zvokuseparate pane vana, they'll still meet panyaya vana and pane ma hidden feelings. I'm telling you, trust me on this one. Muchaona zvenyu kuberu pane ma hidden feelings. Muchaona zvenyu. Baby number 3 mnogora kuzomuona zveshuwa. Mnogora kuzomuona baby number 3 zvemachokwadi. Because pane ma hidden feelings aripo. Pani ane child autaura here Saturday vamwe tichiita tine game 6 p.m. UK time, 8 p.m. Zim time. Please buy your gifts. Come support Sismeli. Masera say Sismeli. Hi dear. Taurawo 2 cents down. Kuti zvimwe zvinhu zvinowanzoitika with these people that are narcissists is kuti isusu tongozojaja reaction yemunhu ari kunzi hanzi handipe peace anoita noise, but we fail to understand kuti munhu wacho anenge ari behind the scenes iye wacho anoitwa ngakanyarara kazhinji ndiye anokujunga kudai kusvika wazotaura. All along Sonia never used to say anything, never. But ipapapa nyaya kutozonzi second third baby, it's true kuti iye wiki anenge aitoda something kubva kuna uyu, but haangazobude public because munhu ane mari, so he might not say everything. Asi uya murume uya ndiye munhu ari petty manje, ende kana muda kuona kuti how petty he is, nyaya yemazuva aya achidana nasisa ve-first family vaya vakambodanana before, but pavakazosiyana akudanana ne-first family, he's the one who made us know kuti sisa vari kudanana nemurume we-first family. First son. Uyu uri kuziva here kuti even iyeyu Lu angari friend ava vek-first family, vavek-first family. Angari vaitofamba vese Lulu nekuva vek-first family vaitofamba vese. Aimbondanana nasisi vatsvuku vedu aiva before atombokudhara akatori peti zvekutoratidza vanhu ndiye akatoita kuti tizizive murume mudhafu, akatoti tizvizive isusu kuti uyu sisi ava kudanana ne-first son, ndiye akatotora vhidhio vaenda kupati paipai akazviziva totapo. That's how petty he is. And murume uya akataura chokwadi anotoda Sonia ende anogozotaura zvimwe zvinhu, but imi makambonzwa here kuti mai vacho vasati vashaya vaitochinyira mwana muzukuru wavo kuti muzukuru ichimumu because anga anonoka kutaura. Imimi mungamufarirawo here vamwene vanenge vachidaro. We have to look and kunzwirawo mukadzi because mukadzi ane zvinhu zvakatowana zvaarida kutaura, but anotoshaya kuti otaura sei. Zvinhu zvakatomuwandira pai zvakatokudzai zvai kuti ndine content ye2 years ende ichokwadi ane zvinhu zvakawanda, but mei tingoti isu tongoti mbinga yedu kana ende murume ane zvinhu zvakawanda, kana achikwanisa kuba mari dzedu dzemagetsi why tichimuchenesa. Atori nezvinhu zvakawanda zvekutoti mukadzi inini hangu ndoti mukadzi hapana munhu akumuseba kutaura, angada kaida kutaura ane platform agona kutora ende vanhu vanenge vakatosara ivovo vachikuitira sekuti tikada kutaura chokwadiwo vanozosapotawo amai vavo kuti ndo zviripo izvezvizvi. Uyu anodiwa nekuti mai vacho havasipipo ende hanzvadzi ndo dzakavaza totoda uyu hatingazozvizivo side, but mukadzi uya uyu kana masowo aienda taimbomuona achiposta kuti achienda everyday. Izvo zvakungopostwa everyday munhu achimbwa hello Friday kutoitiswawo ikoko. Ende inini uyu musikana munyowani wemasponzi anga akagona akanyarara, but mushiya ndo pamunotoona kuti ane anyora zibabaria oziva wangati kune umwe mukadzi iwewe oti kune umwe mukadzi unenge uchitoida mari yekuromba, iwe hauna kana vana, iye ndo zvaachaitwawo same thing chaari kuitwa uyu ndo zvaaachaitirwa izvozvi.
saka musachenese baba vaya zvachose ende kutopiswa kwakaitwa hembe dziya why akapisa hembe because anga achitwa ende izvezvi nangwe yeye musikana waanaye munyowani uyu makazviona pavakaenda kuanniversary aitoti ndikuona vakadzi vakanaka kungoti ndine munhu wandinaye kuite ikoko kwazana haasori izvezvizvi uyo akangoteramira kuti mari but angokwanisa kutobuda asina kana chaanacho manje kana chandifungi because akangwara igirls dzekunasiya kaakabva nako akabva nekune vanhu vakuru kuko kugirls dzekufirst family hazobuda asina hanzi madzina edu akaroroka nekudya chicken kuti ndopandakanatsonodzinazina sisi kana chicken yacho inenge ichadzipa kunatsofila kuti akuti kuti ngadai usiri kudya dai asiri so yekuti yatetifunga iya tichiti unongonowana gore notadzidza sevakadzi kushandira mari dzina nekuti iyo anenge achiita nga ndikudanowa nemunhu ane mari serezi but motozonga kuti anoishandira mari iyoyi kugara uri mudenga seshiri naiwe naiwe zvinoda kugara uri mudenga seshiri unoda muwata maoko mabhedhi wakanaka unoziva ungogara uchivata mudege muyamuya kuvata mudege naini kana They know how to protect their assets. This is my strategy. Kuitira kuti unobuda usina chako. Kuitira kuti ukabuda zvinhu zvese zvichaenda kuvana vavo directly and you have no say. Uchaunongosiyiwa imota kana inge yakaiswa mustamako kana whatever wachi nemabhengo awakatengerwa. The rest, saka these people they know how to protect mari dzavo. Lona, you're right. Mukazvifambisa nyange wasana kaya kanikita havawanopa munhu ari maoko kudai havanongotenga motenga kushopu kwakati ndezonda pati vanhu havape vanhu uyu imbomira pane munhu aipasa akakwira pafacebook timbonzi vataura koni zvekuti vanhu vakaita sei vava murume mudhafu uyu kana muchigara nemunhu akadaro mba anotaurisa kunge mukadzi kudai anogona kunge asingatombope mukadzi mari yekuti abate because anenge achitya kuti anozoisa mari pasaidi akazosiyiwa saka anenge achiitirwa zvese asingapiwe mari paanozobuda zveshuwa munhu anobuda asina kana chinhu ende ivo babava mukadzi wavo vachiri kumuda ende vari vaviri vachiri kudanana nyaya iripo ndiana tete vari kupindira panyaya iyi ndo vari kupindira munyaya dzevanhu tuva ana tete luvanonzani mwana wake chuwa here naizvozvizvi they are very good kupa vanhu mari handi papa munoona adhoneta mota azodhoneta they are very good to people outside waanenge achiti mukadzi wake zvekutaurwa izvozvizvi anenge achipiwa mari yenyama chindudze kuti kana sonya zveshuwa anga akaroorwa nabhiriyoni dai chaita kuti aiti toziziva angona nga ane passion yekudika but yaisita kuti atengese masponzi chiwi asina restaurant yemasponzi kana kuti yemakeki or a hotel just for scones and cakes. Tapiwe something chinomupa mari vanhu vari nasositi vanoda kuti uve dependent kwavari saka aatombomubatsire anobata agara achikumbira mari kwaari ende musi anobuda asina anything obva asara achifara kuti ya nekuti handisipo muri kuona kuti akutambudzika melindindo nedzori mamukwira sedo raimoga ndotoona kuti musikana uyu ane power ende tofanira kumira naye because tikafamba mushe tokwanisa kuti akuzonotitorerawo 15 billion yedu yakaenda manje unozarijika munhu waari kudhila naye ka ndingati chiganana chekupedzisira kuti inogona kungovharwa usakangano yameri mubaiwa wangu akangano yameri mubaiwa shapu ari kutamba nebig guys zvekuti mwana wayo yaraisina mudhafu yaka mwana wemaafrican countries ose pano pasi ini dai ndiri sonya ndaifa ndaramba ndakabatirana pana first son so that masimba acho adhonzerana because first son yayo yaashareka
anotora zvese kana akakwanisa kutora porn star. I'm sure they can tolerate it. Ini ndiri hangu iye ndaibatana naFirst Sun then todonzerana masimba kusvikira ndawina court case because zveshuwa inogona kungoita yamirimba iyo. Maybe akadaro yes because it is right now kutaura chokwadi ka chance chaiyo kutenda pane uyu munhu because uyo mwana wema-African countries pasi hapana ku-African country asiri kupinda achinofadaira president weko. Saka ipapo pari tricky papo ndinotombomutyira kuti dei pamwe pacho ndaita sokuti dzorei mabreaking bichana because you never know anotsetegwa accident murodo ani tisimedi iye wedu watinokumbira nayo ndifanobvunza mukuti anoda mwana wako here Sonja, there's no way angatore this tape yekusvika pakuvharisa maaccounts asiri protected from behind azviti zvivindi zvake zviya hazvisi zvake ane backup yakasimba but honai pane mukomana wedu wekufa uyo kudomboshava uyu anga nebackup yakakura chaiyo anga nebackup chaiyo ari mwana weikoko uku but chii chakaitika aiwa uya anga asina backup uya aiwirirana neuyu wokuti ari kutadza kuona vana ari kurwara ndo pane kechi yake muri kuzviziva aiwa uyu anga ari sisi yake kauri uya anga ane ukama neuya ari kutadza kuona vana ari kurwara mukadzi uyu saka ndo pane kechi yemukomana uyu wokuzofa udomboshava vanga vari masima sister nebrother but mukomana uyu macontract ake ese aiita kubva kune FO achisupply achidini aibva muimba yekutanga but pakuda kuzopindira panyaya yekuda kugadzira mukuru kuti arove pasi kuSouth Africa ndo paakairasa ndimbofunge of course ane background iri sound zvake so ane paakatsika zvake but still hapana nyangwe vanhu vakuru moziva kuti nyaya dziri dzekunzi munhu wakarorwa naye hadzimbonetsa anotozosetla munhu havamboregere kusetla munhu vakadi kusetisa pana meri aiwa uyu angauda kuuraya munhu kauyanza akaisa mushonga anozoti pane vana hapana zvaanomboita uya hapana boza anototya kuti vana ava mukazviona kuti amaya spend most of the time nevana ava more than iye uyu anongoskuta chinongogara chakabuda but amai vanospenda more time nevana and andoziva kuti ini ndikaita mai ava wastag vanokwanisa muri kuona ndichitaura kuti panoda wisdom apa muri kuona uyu tsvibidi wemhino tsvibidi uyu anga ari close ona tsvibidi akasvipwa sei kuto sedhendi rapera muto kukandwa uko tsvibidi gore rakapera nei rakapera musere aita kunge pasere apo kunyika kwaienda uko aita kunge ari kuenda patoilet achidzoka tumezadai akangosvipwa zvokuti zvezvikana mari indofunga isadza chaiyoka inombotomboita ichitotinetsei zvisachikudzai kuti let's not be sure because timu rakutamba naroka timu rari harina friendship musakangamwa izvozvo timu rari harina friendship mukati guys paya pane makumbo mukati haasi kutamba chete kune makumbo kuseri amen kana muri shuwa nazvo kola kana muri shuwa nazvo hatingodi kuzoona masurprise chete izvere maiti kuti vada kuroora maijona ndomanenge vada kuroora nevekusora vasingaurorwa no vada kungobatsirwa chete kuti vangoita freedom remember ane mapowers ese saka akutongorwesa makumbo kutoti awanewo freedom hapana zvaangaite guys because munhu ari kudhira naye ka is above the law handati anonzi abvume kuya kukoti here mukomana wake aenda kukoti here baba aiwa makanganwa here vhidhiyo yayakatorwa nauyu achitaura chamwari patopadhayari zita uchifurudza kuti hafasi uchibata nyaya agara dzinosara uri kumasure bata nyaya bata guva pambirane nevamwe tisidanga
ane power here uya. Aiwa. Unoti hatorina power. Aiwa uyu. Chibidi angave nepower. Pane pakaita power rekudaro. Achipinda paanoda. Pa ninge apa pachigaro apa pana mukuru apa achipinda paanoda achidzoka achita apa kuenda kunyika yake yakabva aita kuita kunge ari kuenda kumbare achidzoka mutauni mwarari andiona achidai achibudisa kuti ndine redhi ningikiri chifambiso ichi ndine redhi chifambiso ndinodai so uri kuona before patomboita zvekurambana izvi handinoona anga atopera kudhara pane zvakaitika anga atosvutwa muto wese kudhara. But zvazviri zvekuti anotamba nevanhu vakuru here kana kuti zvazviri zvinhu zvekuti iye agarawo mukadzi wake anga ane mari? No, zvanga zviri zvokuti anga achitamba game kufirst ikoko. Manje zvino haakudzokera mukadzi wacho ndiye anga ane mari. But tokuva nemari kwako haupiwi redhi chifambiso. Saka zvanga zviri zvefirst family. Nechifambiso ichi hakuna kwaanodzokera bhozi kuya neaisi nemukuru wekunyika iya yaka vatomboti handane maclaims ekunzi airepa varungu. Kudzokera aikwanisa kudzokera asi kuti ave pawanted nemakesi ariko saka hakuchadzokereki because angosvika ngochete vari kumubata. Ari kuZimbabwe. Panyaya Chibidi guys ngatisambopinze maruoko rwevanhu. Chibidi akanorasa metsi dzake ega kumusoro. Akanopara zvakapara ega. Ndozvandiri kutaura that's what I'm saying. Kuti vanosvika musakangana kuti vanokukanga unokangiwa kukandwa uku. Tengwa kukandwa uku. Nasi vanhu ukama unoenda kure vedu wedu. Vakamuita seanzi vakamurova vachiti iko zvino regai chiri chingodarikawo neposa zvepakuitwa guwa iko zvino sitsarara sitsi vedara rekungoti ini ndozivana nevakuru ndozivana nemningi ini ndozivana nenhingi ndokunyudzai nisisi handizvo zvivakatopuwa redhi kadhi. Vakatopiwa redhi kadhi itai muchikurumidza kufunga hamene henyu vanhu musingafungira handibviri itai muchifamba nespeed fambai nespeed handiri kufamba nayo. Panonopedza guwa uripo unopedza uri asinini ndambohwa kuti uyu anenge akabudiswa mazamu ndozvandiri kutaura kuti musakangana kuti tsengwa and you shipad anoona unoona whatsapp aiwa conversation mutanyore mazita asvikazi ndezvake uchatsvaga mazita please mazita handisi kungoona kungoona kuti kungonzi kwai zvavhagwa masitichi tungoona kuti zvavhagwa saka mutakangana chiya chiorora hachina kuti chii chiya chofuma chakukangamwa chinhu chiya. Vaingoita zvokungotengesa madhoiri chete kavaivaita nezveko pane chavakambopiwa here kana vakambobhenefita iko kumadhoiri kungovhurira vanhu ichipiwa macontent creators vakapinda imomo ndakavanowo vachihodha menu kunana Botswana uko vachihodha vanenge vakapiwa kuti macouple of guwa racho rinenge chiti kwanzikidhi hakuna keshi yakabva koti guwa racho zvakaoma guwa racho rinenge richiti riri kuti kune
kune tsamba dzanga dzichipindigwa muinbox kuti imi sisimeni ndine nyaya yenyu ndisandipinda nayo saka sisimeni nekuhlau vonzi 1000 vobisawo 1000 ravo iwe kuti nyaya yavo inyaragwe nguva yacho ndo zvariri kutaura amen. asungona tatu red card akangopfirwa nzipu akatosiswa red card changa nacho cheche. wakaenda pacomment section yemauya postaka unoona mama comments evanhu vachidaro kuti takahwa kuti wakadzingiwa indopandazvionera inini vanhu vachitaura namudoprova chingotadza nyange yanhasi aiwa ngarinokara zita remunhu va sange ndichambokudzokera ekumashure mucharememba here kuti chifuta chaiye guys aitotengera achipinda mumainbox evakadzi vevanhu nemapasta achivatengera mota uya akashinga uya but uyu mirani mbodaira uyu but uyu unoziva here kuti panyaya dzevhamuvhamu panyaya dzevhamuvhamu dzaipiwa vanhu unoziva here kuti dzanga dzisingadzi kuna chifuta. Do you know that? Handisi hangu pakunyenga obvious but vhamuvhamu dzakasingabvi kwaari vhamuvhamu yanga iri front iye anga ari rana vhamuvhamu toziva kwadziri kubva titorina first information kwadziri kubva totokuziva saka vhamuvhamu dzakasiri kwake but pane zviri kuitika zvakawanda zvamusingazivi imi. aiwa vhamuvhamu dzakati dzatengerwa vakuru vese ndobva zvazongorasika meti dzanzigadziswe muroti. So vhamuvhamu dziri kunziviwe vanhu dzisinga dzakatauka akati munhu wese achaigore rekutsvididika saka hapana ari abvafrelo gore rino vachapinda aiwa hakuna that statement alone rekuti kuchangangugwa iro riya ende ropa kutokudzai kuti munhu yaya kuchitara semene tunonga aitoziva because anga padhuza aitoziva medzi dzakatorongwa kune medzi dziriko aitoziva ndosaka akataura chichiprofita but akataura zvaiziva achisi chiprofita chiya aitozivanzi number 1 mukuti mwari kusunga panjana kudai hatataziya asi tatongozachoti igore rekungangugwa igore rekungangugwa nemukadzi uyu atidzosera mari yedu yemagesi vedu akuchina yaya iye akuchina yaya forget about that one iye akuchina naibiko imimi semusirambotaura nenyaya chibidi yekukisana neshamwari yake yaya kanozvitiwo kanoona chaizvaka kosei vanhu vasina kumboidhiskasa naye hatina kuiona yakatenderera vevatatu asi guwa rekuvhuga magaro karakanguri ratangwa kudhara iri guwa rekuvhuga magaro rakatangwa kudhara iri harina kutanga nhasi rekuvhuga magaro guwa rakatangwa kudhara iri rakatangwa kudhara guwa rekuvhuga magaro senyaya dzake dzinongoti munoona kuti nyaya dzake hadzimbotaurwa dzichienda kure andozvada ndichitaura akazvamaiti kuti kwanga ari but zvaizvozvi miremoni akaibura inotoenda kure paya anga ririkiri anga akachengetedzwa paya zvazvino haachisina kuchengetedzwa kuye kwanga anako paya saka izvozvi akangobura chete ari kungangugwa ende taimunyara kapaya nekutanga vachiri vechechi izvezvi moziva kuti taimi iyaiya vakapa mwana kune musikana nin'ina wahilary mazita kola mazita samozi rino yamaura amenako mazita akaenda kuamerica uyu inokumurobvusapana tsvibiri papapa musamena kuri ndiri kuti mimi tsvibiri akatiza kubva paamerica nekuti achienda kuzimbabwe handitika saka paakaenda kuamerica paakaenda kuzimbabwe paipai asiri protect zimbabwe kwacho haasisiri
saka anoponepi manje achakwanisa chibidi akaparamura kunze uko akasiya aparamura uku mukadziwo angadiwo anga agara kutoramba kuti nandichadi kosi kune nyaya dzakawanda dzangatitika chibidi asi chibidi aimo muziwana chigubu inoita bhutu kwemotikari yamo ndanovhura rakuya chibidi mukadzi angagara aondera chigemu aitoziva ndofunga pakatanga kunetsa nyaya yekunzi kune munhu akaita pregi papaya sisi vemunin'ino wekunakanaka uyu munin'ino wosisi wekunakanaka uyu ava vekumbonomirira mrs victoria wati uya mrs torres munin'ino wacho paakaita pregi papaya guwa iri rakataugwa vanhu vakatega mazimba ndo akasvitsa kuna madhamu vachitega madhamu vachinyora nechirungu guwa rasvika madhamu ndobva vanetsana nemuchinda uko madhamu ndobva madhamu vati ndo pakatotanga kunetsa nyaya antika ndatanga kunetsa nyaya kudaro ndobva madhamu vatosetumira mapepa antika masamanisi vatumira masamanisi uyu kuchibva kwabvondoka mukati mekereke mune mumwe munhu aishandiswa semunyori antika semunyori angari padhuze nababa aishandiswa semunyori momo so mukushandiswa semunyori umu mune zvakawanda zvaiitika munhu takambotomukanda padhayaris apa tatora kuyoutube uko andiwana ndobva atanga kuchiburitsa kuti aiwa kana muchiti pane nyaya dzakadai so it makes sense because pane nyaya dzakadai mumwe musi tikadzitsanyai tikatsanya asi nditsanya ndakanopinda muofisi ndikona iye vachitozvidlira asi taisotiri pamusanyo tose kudididi vakataura zvakawanda so saka ivo vachidzi ndobva vatanga nyaya dzaputika vamwe vakabva vaenda kunoripota kupi kudhirimbani vaenda kunoripota kudhirimbani ndokubva munhu atanga kuve pawanted manje ndokurova mbozi akananga pajosa iye munhu akanga agara achidziva angagara handi ane chibhesi chake kujosa saka angagara akatenga pekugara ku4 uko kunove ndokwaari kutombobatikira kwaari kugara so pakangotanga kunyaya dzokuti takunetsana vakumutsvaga akabva angorova mbozi akananga pajosa panove ndopaari sa uko hakuchadzokereki mukereke makambudisa zvakavanzika zvose mukereke vanga vari panzira ive mukereke vakambudisa zvakavanzika zvose kereke yakafa kuchina kereke yasara yakamira ndeyemukadzi yemurume yakamumburuka pasi saka vanhu asina havachanda kuchechi manje aiwa kuchina haichisikozve yakaparara akabuda kamasimba ndikirima zvakavanzika svika zvaitika muchechika saka kuchina chechi yakabva itoparara plus muchagosara munochechi sei iye mutungamiriri atoyorova bhozi ake ipajosa inzwai munzwe vasisi vemu enzani munin'ina uyo akamitiswa natsvibidu ari kumbonyatsokuita chii kuamerica uku munhu ati akaenda manje apa atoine 2 mota latest atitozivei vapavandarasika vekunakanaka zvazvo yekutambira kuinstara yekutenga mota yebhleki iyo isina mahwindo vane tesla handiti nerange latest saka makaona ndanchiona hangu nhasi painstagram uyu yeshamwari yavo uyu yekunzi yemastaira nechirungu staira nechirungu iye vari muclub kune mastrippers vachita kurova magaro evamwe vakadzi vachinyatsobvisa mari vachidididi tamunovaona here kuinstagram isi vakanaka zvavo saka obviously havangazoshayiwiwo wage haungazoshayiwiwo way around yo kuti mari ingaiwanawo sei vamwe vanohura mutengo rwamatesla imi munohura mutengo rwaairtime kusiyana kwazvo sisiya munin'ina atimuona pasho jeff ane munhu wakamitisaka uko musikana uyu munin'ina wachona angambori ambassador amene wekariba chichi akambopinda futi nemwana wababa wedu wekuzoshaya baba bona iyeye musikana atanga na h
Chamwari sangu wape tu chamwari unopuwa masamona amenako ngavabata nzeve ngautsupure vanhu kana vari siyo amenavo unopuwa masamona samoni rouya chamwari ndandabata asana munambosuwo here kuintertedishans vaimbotivigira nguva zvino inini anotaura segurudoro batai mask nokuti mufuro ane zvakaona ndaona usina voice apa samoni rouya Samoni ndikauya ndotouya ndotodibatsireiwo motodiitira donations ofariishina nepdf towani anengoya zvinongova nepdf aiva but guys guwa ratatedishans raidzika vakomana hei munoziva kuti makuva akaisa hapana imba mupasamanisi munoziva ndo pandataura pakati ndo pandataura kuti kana kwini vachigona kuteramira handi vakawana munhu vakateramira mazivano imotodza nei kuteramira vanodzoka zvapera ka vanodzoka zvapera sanotomboteramira zvaizvozvi pane munhu ari pasitikeni ka akavapromisa chi kuvakanda mukicheni saka vakateramira ehe vakanyingina here vakaroorwa rejera haizi muchato uri kuuya zvino rini apo vanudza weit zvakanaka sei mwana ndo zvandoda kuita inini nezvichita sezvikututa madoro pano unoonda sei uchimbopota kuchimadoro vakomana indakarega asinasi ndikutorima zvakaoma vedu veizvi zvacho mheno muri kumwai ibhelizene yauya rabhuru wangu okay ifeva ipi belize chiko original yekuireland makamborisere iyaya iningiri chamidoro ndakarega indora ndichamwidoro ndatongomawo nhasi ndozongomwa kuti panouya nerimwe handichamwi vanhu vanototeramira vatinozongotambwa tuno tinozongoita penga udzoke wamboteramira munhu wese moti hapana vanhu vakateramira vanototeramira unongozoitwawo wastaita penga udzoke pakaipa ranzi mukadzi ako asaka gema ufa toita ndozvandatodaiwa kuti ndigoya ndichinakidza zvekare saka asi ndomira kumazvesitemberachiita handinozivingatodza kuti paya kuteramira vakomana vanhu vanoteramira kana ivo madha vekumigirini vekwamaunzwende vaya vakatomboteramira vakapindwa wedding echituyo wamitisirwa akati maurende mauzvende mambaira mahomunya madorodoro munangagwa maumba huku dzatsotonya tsotonyotsotoaboti gariga kune timu uri kunyatsodya bhegi kwete zvekutamba tiripi kune vasikana especially paharare apo unyazokuona kuti kuharare titi kuharare its one big bedroom kuharare i1 big bedroom titi ibig bedroom ye1 saka iwewo boyfriend yako ine mari antika inotononyenga tari achitoziva kuti iboyfriend yatsitsi tari otobvuma because pane bed vanenge vachitozivana vanenge vari 7 pamunhu 1 ane bed but chirwere chiri kutenderera ipapo chiri kutenderera chirwere mari vari kudya zvavo but mabhanana akagochwa vachazongomada mabhanana akagochwa vachazomadya uchaa kuti munhu bhizinesi rake nderechii chaizvo asi ari kudhiraivha labhogini ari kudhiraivha zirenji ari kudhiraivha chii uchai kuti isusu tina varume mapfingwa ndovatinawo varume vedu mako ari kunaka saka muchingisiro kati ruturu nai guys come on guys nai wedu wepamasvingo apa ndipewo post kuti ndiwe kona sindiri wanonoka pamoyo wanonoka
Mudzi yawa iwe. Changuti afara udhara isu. Panonoka. Ndanditaya kupinda banda nditadza. Wo. Sasa ndaida ngovunzwa hangu inonzi chii? Nezvepolisi. Kana wakambomira kubhadhara, pane zvinoitwa here kuti utange kubhadhara? Wakamira paulo. Wakamira paulo. Yakanapisa muna January. January. Yakanapisa muna January. Wonibada kusenda kuvhurira ukonjini ubhadhara. Right. Guys, nda kuinda ndikana mandiri pano katinozobuda musaga. Guys, mukuda makuwa chirega ichikozeta makuwa guys mangwana nhasi ngatimbogadzirira izve game tise mafoni pamachaji. Makuwa mangwana takaida. Asera takuita guwa guys. Tikudowo ma-fast thinkers and ma-fast catchers. Kuti guwa dhere chirohwa chikirimidi chekuti hakuna someone rinoenda kune munhu. Anomaona? Because senge chikorova underground guwa because mazano zvakusungisa. Akuwa someone amene ako. Tinotorova zvekuti tinotaura kuti unofanira kubatanidza wega kuti Alpha. Asinganzwisisika unongoshingana kuti mazita chetu mapasi and then uzotsvaga baba yalife yapera kuti inokudza conversation. Ndiani yakachirehwa uyu tanga kutsvaga but guys, thank you very much. Mafaisa live yakuntai guys. Live yakuntai yafire. Thank you very much guys. Yafire live yake. And yeah. Tukawapota tinaro kana makusama live kumapage kwenyu next time munofanira kutudza kuti tikuitawo live kakati the game is all about supporting one another. Anmona but tarika inotiudza but not now sha because kunotoda kuisa mafoni pamachaji aka you tell me tine live tobva tauya tikoko totanga kutofanisa kuti tirikoko tongosapotana tichienda takadaro so yeah both. Thank you guys. Tukudzvaka kuno kungwai. Manje for now. Takwenda kwa 16 diaries. Number 8 but mami mira chungoratidza vanhu. So vanhu vari ku Facebook kana kune magifters ari ku Facebook. Ini nandisi pa. Ndipedza kufunga ndoita share. Uda kuita sei? Ndakuratidza vanhu vaiti pane vangu vari ku Facebook vaiti havagona kutenga magifts. Ndagona wanhasi. Ndangoenda pane chibox chered icho. Ndikangonobaya yanga ichitongotenga ndisaka ndichingofa daya zvangu ndichikanda magifts baya. Ndandichikutarisa kuti zvinoitwa sei. Saka munoenda pane kabox. Zvimbonetsi. I think Saura yevanhu vari kuZimbabwe kuti vanotenga sei. Ina achaziva kuti anzonoti starchi what handichanyasoziva. I think pamwe wakaudza vanhu iyoyo vari kuZimbabwe because kana uri muno muSA hazvinonetsi nguva yapo then mabanking details ako unototenga zvese. Ndokwenzi kunoitwa ne-airtime hanzi. Unotoita neEcocash unotoita zveku amene kuti pane uyo unobaya mana ndichaziva kuti hanzi star 1 Kana rimwe remuningirikira anoziva kuti unotonga sei. If anyone kana pana ari kuziva. Apa tikuramba tiri panapa kana tikuita sei? Aiwa, ndoda kusangana donedza vanhu vese including imi moenda mucomment section ndotsvaga munhu wani wekutamba naye imi muchiona and then imi mobva mazovhura. Alright. Saka uyai muTikTok Clara tutakuona. Alright. Saka tukoka. Saka takuona ka. Magifts anotangira pamari. Magifts anotangira pachero. Kunokoka anotangira pa 6 rand, amwe anotangira pa 6 rand, anenge ari 30. Then 10 rand anenge ari 50. Timu raku ku SA nhasi ukambosacrifice ubusa 500 rand wotenga magifts ka. Ubusa 500 rand wotenga magifts ako ka guys. Kana ndakuita come through for you guys ka. I come through more than 500 chine. More than So patakuita apa don't go all out ndezvekungoti like tione tinzwisise tese kuti kana tichiti speed tikurevei kana tichiti kanda apa tikurevei kana tichiti glove tikurevei so musakande mabig gifts it's just kungoti tiratidzane mabig gifts tichaita patime yegame
So thank you. But don't kanda magifts vanongokanda. Vandakukanda magifts. Let them kanda. Kanda yokuti amanena nditika. Let them kanda magifts. Vandakukanda magifts. Aiwa ndikuti pana baka. Iwe katarupa kwenda kupage kwako ka. Handi munokusangana pakati. Unenge mautenda kupage kwenyu movhura imimi sister. Alright. Okay. Ndotamba nemi. Anti muri kundifollowa. Let me follow you guys. Abi, arubvunza kuti hanzi essay totenga sei nonzi ma gifts. Aminoti kana hauna account here ku Hello Paisa. Mukuru hanzi haiti kana une Hello Paisa kana kuti FNB futhi Nedbank Standard Bank ameno amwe anoita. Tsarika guwa. Asi ningirikene ne airtime zvainzi Econet asanzi ne airtime zvinodhura kutodarika kutotenga ne card rako rekubank anenge achitodhura mama uyu atina kutemba chamwari utaura kuti nezvihove ndezvipi izvozvo hanzi imari yakawanda mami. Wo kundigoziva ndikungoti akati bhuruwa kuti atingagwa tindoya nezvihove 2 zvichakuti zvihove ndezvipi tatingagwa chimboya neshumba nhasika chimboyambo timbodzoverwa neshumba kunde waisere ndikaimbira ndise ndikiri yedu kugrupu reglobal kumbinga dzeduko ndamboresa posta ini guys ndakudonha ini guys tosangana palife Mirai muone game yatiri kuita. Mina mbonesa fly ndodzoka. Chimuko yako wangu kasmeli. Ndokuze ndonani mina ndiwora ndo papi pako. Mina ndikufollow. Makandifollow tete. Mina ndikufollow papi pacho. Zvongwini. Sorry. Ndikufollow papi mina. Friends. I don't see your friends what? Follow friends. All right. Okay. But you have to act this life. Then Boris says just like this, you know, less stress, less problems. Hello. Yes.